Hi guys, Muri say guys, Muri say, how are you guys? Muri say. Hi guys, Masquera say. Mumrepa njandu kunyaso changa. Right. Muri say guys, how are you? I hope muri okay guys. I wanna see China. Tatise Friday. China kudai regatimbo rana. Ninya chijoki. Ndinde kumisa heating system on in chano jiri muno mkao. Mbudzika msasi. Katuli kaplaneta ko. Disapa. Aiwa guys. Hawa. Tine gerere shangu mbame bachura. Mbame bachura. Kanisi ndifuke chiuyo. Makumbuto. Yumika. Tunora kani mbame bachura. Guys, dedzayo vamwe guys, ma notification asikuenda kuvanhu. Dedzayo vamwe ma notification asikuenda kuvanhu. Dedzayo vamwe ma notification asikuenda kuvanhu. Dedzayo vamwe guys. Dedzayo vamwe ma notification asikuenda kuvanhu. Dedzayo vamwe tegai vamwe guys, tegai vamwe ma notification asikuenda kuvanhu. Ma notification asikuenda kuvanhu. Tegai vamwe guys, tegai vamwe. Maswera sei kwenda tinasi sezvo iri China kudai timboonesana tichitandara zvedu tichitaura nyaya. Tichitaura nyaya tiri panapa. Tichitaura nyaya tiri panapa guys, timbotaura nenyaya dzemudzimba umo dzechihurepi vari. Tegai vamwe guys, ngotegai vamwe guys tisvike kana pa 50 tingoti ndangotanga ndiri zvokumira nguva yakareba. Tegai vamwe guys, ma notification asi kusvika kune vamwe guys. Tegai vamwe. Hakuna ma notification ari kuenda kune vamwe. Tegai live. Hakuna ma notification. Tegai vamwe. Vauye. Ma notification are not going kuvanhu. Ma notification asi kuenda kuvanhu. But tegai guys, simbo itaituone guys, itaituone. Hai. Kupura. Itaituone guys, itaituone guys yata 20 more to go. Tova ndatotanga kukuningirirai kuplayirai. Toda kuti timboplaya audio iyi guys. Audio iyi mumbonzwa audio iyi tigotangira ipapo. Anditika toda kuti mumbonzwa audio iyi tigotangira ipapo. Dati mumbonzwa audio iyi tigotangira ipapo. Anditika asi kana uri pane vanyarikani ibva pane vanyarikani. Kana muri pavanyarikani guys, sudurukai mubve pavanyarikani. Audio yandinoda kuplaya ishi. Kana muri pavanyarikani ibvai pavanyarikani. Unotitega one line. Haisi ma notification kuvanhu zvachose. Haisi notification kuvanhu havasi kutombowana ma notification hazvisi kutomboita. Hanzi it highlight. Ukati it highlight inoburisa chii manje? Itaita zvekutega mazita amunoziva anogara ari pano mungota zvekutega muchitega. Otherwise haisi kutomboburisa kana any notification kuna anyone. Ndozvikuitika mutooni hamene kune angoonawo maybe kana ungoonawo kuti yes daddy kuti vave palife, otherwise haisi kutombooneka. Right, inzwai audio iyi guys. Inde zvedu titandare muchina. Audio. Wana sister na wai. Ndambozviitwa nemahore kulimpopo kunyi. Ndichirugara munostrita tu. Ndiwayo kati papa gova apa nekumborona mumachendeo. Vakomana kana usatombosangana zvakadaro. Ndakatoshamsika ndakacha kuti ndakananzwa shamwari ndikawazvi kumwe zvichioma izvi mavhudzi richimira kana mudenga. Ndakachamsika kuti kune zve ndakadhota nguva iyi handitombozivi. Ndakatomozoti andirega paya pakatozoona duzvi pamachira chama ndatoma madhoti iyeyo. Kaona zotaura menzwa zvekusvika pakumama saka ndakazonera ndozivize kuma ndakadhota handinatomboziva ndiri kumama. Ndakatozoti ndapedzwa paya ndoati
Sabana dusi kwambaita panana vata. Mkunguru dotirera kwete kupacha dotira kwete kunguvhomoka rakaoma risolid rere. Guys, mazviwa here guys, mazviwa here. Kana zvotaka kuplaya zve, mazviwa. Mazviwa here kana ndotaka kuplaya futi. Mazvinzwa here kana ndotaka kuplaya futi kuti muyese kuzvinzwa. Mazviwa here. Mazvinzwa here guys, kana ndotaka kuplaya zve kuti muyese kuzvinzwa. Mazvinzwa. Like play futi. Yeah, but he left you one sister now. Ndamo zito na mwa ore kulimpopo kwenye ndiro mlo street atu. Ndiwa yo gari papa gova hapa na kumboro na machendeo. Umana kana uzota mboza ngana zakadaro. Ngoyini ndakatusa musika na vacha kuti. Ndakanando chamari ndikwazi kumwezi choma izvi mavhudzi chimira kana mudenga. Ndakachamusika kuti ndizokunezo ndakadhota nguva iya ndombozivi ndakatomozoti andrega baba kwatozoona duzvi pamachira chama ndatoma madhoti iyaiya kaona zotaura menzo zokusvika pakumama saka ndakazoonera ndozivize kuma ndakadhota ndandatomoziva ndiri kumama ndakatozotiakezo baba ndoati sapane duzi kwambaita panandakavata mukunguru dhoti rera kwete kupacha dhoti rava kwete zonguvhomoka rakaoma risolid rere. Guys, murikuzwa here murikubazwa here baba vari kuumana baba vakanga vaenda kwai vakairohwa pake vaenda kuLouis Richard kwakanga vashanya kune umwe hashawo kwai vakadigwa yogwati kumaprivate patsavo vakatanga kunanzviwa uko chinanzviwa kwai vakananzva kusvika pakuti havatozivi kuti vakaita dhoti riini nguvai havatozvizivi vakatosongozoona dhoti rato yemumachira imo muri risoli. Vakatozongona risoli dzirato yemumachira mumai mwana vakashaya kuziva kuti zvakonze kupi nguvai hanimaona. Saka ini ndati timbotaurira namai mwana nenyaya yekuti mudzimba umu handika vakadzi vanochema nenyaya dzechihure. Amene kuti vakazozokera munhu akadai kuti achidzokera kumba here ivo vachiita zvakubasa kutomama havo nekunakigwa vanonzokera ndanoda kutongoramba achimbonakigwa variko utanzokera kumba vanhu vakadai. Saka tichimbodedzana nevarume panapa timbotaurawo nenyaya yechihure chevarume chitimbowawo kuti shuwa pamunenge muchinda ndo nyaya yacho here iyi yekunonanzviwa kusvika mamama kana kuti chii chinenge chichiitika muri kumbonyatsokutsvagei kuti mubude muchinda kunotsvaga umwe munhu tikaenda kuenda kunohura. Kuna mumwe varume vanongoita basa rekungohura guys kungonakigwa ngoti ndoda kungotesta vakadzi ndoda kungofamba ndichingohwa vakadzi vakasiyana-siyana kuti vakadzi vakaita sei kana kuti tichishami kana kuti tichichi hatizivi kuti chinenge chiitika hanimaona. Asiwo kana varume varipo nhasi tingada kutombofarawo tichizwawo varume vachitaura kuti dambudziko racho ringave chii chinoita kuti muzosvika pakuti munotoenda kunoiswa mayogati kudai. Handima mumwe achita tukadzi ndakazombosangana nemumwe mukadzi paLimpopo apa kureva kuti munhu akanga angosangana naye handimaona asi munhu wake akangosangana nemunhu uyu akabva anodigwa iwo mayogati iwayo akabva anotanga kusvesveningugwa achisvesvetwa iwo mayogati. Saka toda kunzwa kuvanhurume kuti iwo mayogati ndiwo amunenge muchitsvaga here munenge muchimbotsvaga chiiko kuchihure uku handitika nokuti vakadzi vakawanda panapa zvichoka vanochema nenyaya dzekuti muri maura ini ndazvitadza ini muri maura vakadzi vasvika pakusarenda handiti asi reason yekuti muhure tozviziva kuti varume vachiti mukadzi handibati zvakanaka chii asi kunomwanika achibata zvakanaka zvese achiitigwa zvese asi still anongwangu achibuda achienda kunohura handimaona. Saka toda kuti tivhurire hanzi isusu vakadzi vari mudzimba we tend to relax, we don't spice up zvinhu muimba yemukati. Okay, Fiona ari kuya vari kuti sisi vakadzi we are too relaxed. Inini mubvunzo wangu Fiona woti no matter how active you are handika kana kuti how spicy you are kana kuti how you spice things in the bedroom handika varume ava do they change kana kuri kuti wamuitira zvese izvi havahuri here anorega here kuhura nekuti mba maiswa maspicy mazodini. I understand point yako yekuti vakadzi vanosvika pakurelaxa too much pakuti ndichaindepi handiona ndichagochenera ani nokuti ndatove nevana ndochena zvisina basa izvo handiona. Bedroom hamusisinawo maspicy wayemayogati ozoendawo kunze onoonawo kudigwawo mayogati otanga kufarira zvinhu zvemayogati izvi handimaona. So Hesi Melody muningi wangu zviri seise
Sadena kuti timbonzwawo anditika mainzwa audio iyo. Mainzwa audio yababa murume mukuru anodofarisa kudaro. Andi mwana kusvika pakutoita doti kumama chaiko chaiko kumba kwemunhu. Nenyaya yekuti vanga vananzviwa. Anditi saka vakadzi muri kunanzva here varume venyu mudzimba umu? Are you doing that? Are you nanzvaring these husbands? Kana kuti you can't nanzva these husbands nokuti vanongohura still. Munoziva kuti munhu anenge achihura guys chero chinanzva sei antu haunga munanzvi. Anotosemesa kunanzva. Chero wanga uchigona kuri munanzvi mukuru chaiko chaiko. Kuti umuti ndakuda kunonanzva kudai. Kana achibva kuchihuro uchitongozoti ari kuhura chete haunga nanzvi. Anomaona unoti wakusema zvinotosemesa. Anomaona saka as they don't change it all ndopatiri kuti iproblem ndeyechi regai tidzokere kune audio itiwe vamwe vainzwa vasingachambosvika. ndakambozviitwa nemwe hore kulimpopo ndichirugaya munostri chato kudiwayo kati pagovha apa nekumborona mumachendeo vakomana kana usati wambosangana zvakadaroka ndakatochamusika ndakacha kuti ndakananzwa chamari ndikavazi kumwe zvichioma izvi mavhudzi richimira kana mudenga ndakachamusika kuti kundizoi ndakadhota nguva iyi handitombozivi ndakatomozoti andirega paya pakatozoona duzvi pamachira chamwana ndatoma madhoti iyaiyaiya kaona zotaura menzwa zvekusvika pakumama asati ndakazvionera nduzivi zvekuma ndakadhota ndandatomonzwa ndiri kumama ndakatozoti ndapedzwa paya paya ndoati zvapane dusi pambeita pana ndakavata mkunguru doti vera kutiri kupacha doti rakuda zvanguvhomoka rakaoma risolid vera kukusanangura kwacho doti kwairi solid anomaona but anyway ndozvadati tionesane saka kwaita recipe nyuwani uku yekuti kana ukananzva kwai vanhu vari kuita mukungururu ukananzva chaiko chaiko vanozongoona risolid rabuda anomaona saka vanenge vachitosha kuti zviri kubuda zvafamba sei kuri kunakigwa saka vakadzi tiri kuhura here anyway toda kudai so vasikana we want to do this anti toda kuti kune avawo right now tine vamwe vedu izvozvi handitika wekuti right now ari kuchema nechihure chemurume anomaona handini anokwanisa kutaura nyaya dzevanhu handika but vakana vachida vega vanofona votaura vega handiti pana papasi pekujajana hapasi pekujajana kana kuti tinotakurana mutoro tinonzwa nyaya dzevamwe tosheya tobatsirana umwe anenge akasangana nesituation yaona iyoyo obva kuzoti ini ndakazodai zvikazodai handika nokuti nyaya dzimwe dzinouya nevakadzi vachinudza kuseri kwako dzinorwadza guys unosvika pakurwadza kuti but kuti umuti zvesiya hazviiti anomaona inde ndikwanisa kudaro but unyatsoona kuti munhu ari kuda imba yake asi zvinhu zviri kuitika mumba zvakaoma decision ari kunyatsozviona anoziva zvekuita but angoya kuti akuudzewo kuti uone kumusimbisa but panenge pakatooma anomaona saka ndinoda kuti tionesane variko vamwe izvozvi vari musituation yekuti murume hauchazivi ari kutonetswa izvozvi namarwei murume akatonyenga murume ari kutohura umwe ari kutohura kwaasingazivi umwe ari kura paanoziva zvokuti achazivi kuti oita sei azama zvose zvaramba handi recipe remedi yatingapa vanhu ava tingavati chii handitika asi kana varipo admini chimburesi ndofunga makagadziriswa nezuro paipai tokumbira kuti mutipindirewo nhamba tipindirewo nhamba handika vari kuda kushare those who want to come and share what they are going through right now chihure chiri kuitika mumba mako chokuti hauchazivi kuti wodii wosumudza maoko kudai kuti wotizirepi wonangirepi woudzani unotangochaudza uchaudza hama ka uchaenda kunoripota kwama uchaudza hama uyo abva aisa request yekuda kuedha nandati ufone nokuti ndenge kuti pamutika edha inogona kuzodini inogona kuzotinetsa anomaona saka tinenge unotangochaenda kunoudza hama uchinoudza hama kuti ndozvazviri kunoku zvakamira zvakadai kunoku zvakamira zvakadai wopedzisira wega pachako utoona kuti kuna machinoudza hama hazvisi kubuda ndatoita kunge munhu asina kukwana right hello my sister hello hello ndiri right muri sei aiwa tiripo makadiyo ehe right mauya netopic yakanaka and inokwanisa kutoshanda neboyfriend. Let me tell you why, because in my own experience alright ndandine mukoma and the thing is, you know what, zvinhu izvi zvinotowanika online zvimarecipe zvacho. Alright. Inini mukomana wanga achingonetsa achingoita nharo zviyazvo zvekuti too hard to get, if you get what I mean. Zvekuti ndiri kunyatsa kuona kuti apa ndiri kushandiswa apa asi ndaimuda zvisingaiti.
Mhm. Saka pane yandakazonzwa ende yakatoshanda yekutora Right. pendi rake Mm. orisunga nerako and then Aha. orara naro pasi pepilo for 3 days. Anouya achichema. Right. Just kungotora pendi rake nerako wotongosunganidza uisa pasi pepilo zvatopera. Zvatokwana nanhasi. Tangomirira kubvisirwa pfungwa asi zveshuwa these things are there. Ameno kuti tinozviti pamwe inyaya yedesperation here yekuti iyo diwe nezera rangu iri ndingashingoramba Saka makaiwana recipe iyi makaiwana online. Zviripo. You never know. Rinenge rakachena here rake. Okay. And then nerako fanika kana muchirara mese musina kupresent Protect. All right. Just by the fact yekuti munenge matosungana kudaro. Musasekezve. Akazondiinvita kune imwe imba yake anga ari kuda kumuvha achibva ambonditi nowa but pandakaita iyo sungano ye3 days iyoyeyo zvakazoti mbombombo. Alright. Saka makatosunga inini zvashanda iko zvina kungouya ega nekuti ndakatosaspektawo mati nanhasi muchirawo mabhurugwa yamangosunga nosungasunungura kawaida mati nanhasi muchinawo makangosunga ndinosungasunungura kani atotiza watoinda ndo zvandisingazozivi manje maconditions acho hatizozivi asi ndakazoona kushanda kwazvo manje nekuti pane pandaa ndiri kususpekta kuti ari kuita achichinjanisa. Saka pakusunga apa unenge watogara wataura kuti ukangobuda chete mawani. Okay. Saka unototaura zvinhu uchisunga kutaura papai. Because you need to deliver that energy. Right. Saka kusunga chobva chapfekerwa mupilo wongonyarara kuti zii. Zviviri zvenyu one day akatirega ndisina idombo repilo zvazvakuita mira oona bhurugwa rake ririmo rakasungwa nebhurugwa renyu munozozvitsanangura kuti kudii. Aiwa hatigari tese saka. Okay, saka musaona munokatatsamira kilo iyoyo. Mati? Musaona uya munokatatsamira kilo ndimopitsa mira iyoyo. Aiwa zvakatopera ndakatongozviita for 3 days chete. Okay, ndobva masunungura. Aiwa richiri rakasungwa zvaro kungoti ndakazotongoripfekerawo panodziya kungoti richingogara rakadaro. Amusasunungura wasunungura wasvedza waita ani makatosunga motogara makatodaro. Saka ndoda kubvunza imi musatisfaid nemunhu zvokuti chero akaita sei muchiramba munai hamuzomuitiri here mashiripiti munhu because matosunga kamakepta munhu ka hamuzomuitiri mashiripiti munhu kubvira last year. Saka ndochiita manje inini kuti alright uruda kutobuda zvako ndochizotsvaga umwe munhu wekuzviintroducer kuti hello my name is ngingi taakutanga kudzidzana futi haungatambi nenguva yangu kudara minoti vakomana ava vanozviitirei. Saka tiripo pakugadzirisa situation yacho. Ndizvozvo. Ende kana kubvunza ana amai kana kuti ana tete havatauri zvavo asi zvirimo ngoti zvezvizvi mazuvaano nemaplatform amunenge mazovhurawo nekutaura nevamwe tinenge taakuzoti right ndakuchizodai ende zvakabva zvatoshanda. Nekuti nharo dzacho dzaindiitira ndaimutumira mamessages kana kungoti good morning zvako opindura after 1 week. What is that iwe uri kurara nenini? Aiwa zvakazotochinja sekudaro. Kana ave nerudo chete kuti nizvisikazvo
Haiwa no, I think dzanga dzingori nharo, as I said. Munongoziva pane vamwe varume vane pride yekuti hambo kuti zveshuwa ndazviona zvawandiitira, ukaedza kumubikira, ukaedza kudiwo wozotoona kuti apa pakapa chiregai ndichinyatsa kumudhipisa. Alright. Alright. Regai Aiwa, maita tongizeri matireusiku nhasi mabhurugwa iwana ari panhamo nhasi nhasi mabhurugwa ana baba ari pataiti. Kwai ndakatora bhurugwa rangu nebhurugwa raba ndikasunganidza ndikasamupilo ndo mazviri. Kwai uchitaura zvinhu zvako kwai ndokuti munhu adzikame ndaona kuti munhu ari kutonetsa nekuda ngoramba chingoda kuita move on handichimaona. Saka ndo imowo yeresipi yabudawo isati tingajaji munhu guys, we are not here to judge. Tikupa kungoteerera nokunzwa kuti munhu ndiye anenge achiziva paapinda nepaafamba nemunhu wake kuti azosvika pakuti oita sei. Asi musazokanga nyaya yandakambokudza iyaya rikaindipa mhekuidzokorodza futi nhasi nyaya yemuinzwe. Mafriends true, one friend anga achineswa nemurume zvokudaro. Murume achinesa nechihuri achihura zvisingaiti, ndokubva aenda auza shamwari yake. Shamwari ikati ungonuzati wanenguva murume wako achinokuitira machiripiti uyu. Ini pane pandoziva pekuti unogona kudini kunobatsirwa kuti murume wako adzikame. Handitika zvikanzi ndobva ati alright pakanaka toinda. Ndobva vaperekedzana vakaenda kuya kuna mbuya vaya vaita zvokugadzira. Vasvika mbuya vaya vakati zvinhu zvidiki zvindogadzira, ndanotenga chishi ndayako yeredhishi ndayako yegirini waya netsono nechi zvaidiwa kuti vasonesone vasunge. Ndobva zvinhu zvanoiwa nazvo mubva mbuya vaita zvinhu zvavo vakasona. Handi vakati zvinhu izvi wochiinda kunisa pasi pepilo. Handitika inotsamhira murume wako iyoyo, ndoda kuti murume wako atsamhire pilo izvi kwemazuva 7. Handika zvinenge zvaozondivigira bheki chii zvinhu zvawanda kupa zvaisa mupilo izvi. Mukadzi ndokugadzira pilo iya. Hapana pakunisa mupilo, kuda wakanoisa tsono dziya dzakamira kuti wakanisa tsono dzakadini mheno zvakafamba sei. Moza kuna munhu asingangodi kutyisa zvokudaro. Murume yachinoisa musoro wake papilo kudai akataka kubayiwa netsono. Akati ndabayiwa neiko. Unoona anobata futi kudai waihlo akati kubayiwa neiko. Ndokudai kutsisa papilo kudai kunotsva kudai ndokunoona pane chinhu chakatesvera kudai ndokunozvongora tsomo iya kudai so. Akati tsono iri kubva paimupilo ndokunovhura pilo yakudai so. Wanike mune zvinhu zvezvo mishonga yagadzikwa iya. Mukadzi kwako kuchizobata kwakurohwa kunzi chichi where is this, kwakuzoti ndanoenda kuda perekedzana ningi kuenda kupi kuenda kun'anga kuti ndinotsvaga mishonga because of chihuri chakanyanya kuita kudai. Handika marriage yakabva yapirira ipapo musi uyu kunzi kwada kundirwera. Saka ndiri kuti hangu jaji kufunga ndekwako iwe ndinoza zvakakunakira. Wachida kunotora hako unoita zvaunenge uchiita, asi muzochenjerera kana moita zvinhu zvenyizvi munachenjerera kuti vanhu vasabayiwe nemapilo nematsono, nokuti mukabayiwa netsono uchokwadi unogona kufa. Yakatonanaka kutodzingwa hake zviri nani. Umwe anogona kutokuuraya, animaona anogona kutokuuraya kutokuurayira ningekiri kuti wanga uchida kuti nditei kuchazotaura kuti nachida kuti ndihambozozvinzwisisi. Handiti koita futi vamwe vakatadzana futi zvekwa vamwe sekuru kwakanga uchiinda kumurume achihura kwakatidza kwasekuru kwakanga uchiinda kunogadzikwa vanhu vakaenda kwasekuru vaende kuwapa mushonga. Vapa mushonga zvikanzi mushonga kana wasvika mangwana panobika makuseni breakfast wosasa mushonga uyu womupa adye. Handikuona sezvinei vakatochidzoka kubva kuna sekuru vaya kudai ndobva vawana murume mota yemurume yatopaka pamba. Murume wemusuwo yanzi akurumidza kudzoka akanga wamusoro kubasa akanzi ida kumba. Handi vachisvika kana mota yapinda kuti achipinda mumba nemushonga uya ndobva zvaramba kuti murume ari panoona. Ndobva ati rega ndipfekere pamumengo wanga uri panze. Ndobva siyapfekera mushonga uya pamumengo ati ndozotora mangwana makuseni chidini ndichibika kuti ndipe munhu. Ndobva apinda mumba sezinomawo. Handimuona murume akabva tiri kubvepa kuti ndanoenda kushamwari dzangu ndazodaenda zvikabva zvapera. Mangwana makuseni murume akunogeza kuti aende kubasa. Mukadzi wamanya wabika breakfast anotora mushonga uya auya akande pai aise muchikafu zvakaudzwa zviya kunodai muti nemashizha zvakaoma kuti gwagaisi kuoma mashizha kuoma kushioma mashizha zvisere muti. Hanimona akabharwa nehana. Imagine kana muti waoma nekungopfekerwa kwaita mushonga kokuzoti munhu ingadai akafira ipapo. Ndopakabva atora mushonga uya mukadzi akati chirudzii murume aenda haana kuzobikira murume. Ndobva abika sadza ndobva aisa mushonga uya ndobva aisa supu ndobva akandirambwa kuti idye. Ndobva akandirambwa imbwa yakabva yangoti chipedza kudya ibva yatofa ipapo same time. Ndobva yaoma yesilibareta ndobva yatooma ipapo. Handimona saka zvobva zvichidza kuti mushonga uyu wanga uri dangerous wanga utori mushonga wokuuraya. Saka ndiri kungokupai kuti iwe unozochuza zvaunoda kuita. Ndi kana uchida kuti ukontinya asi uchingorangarirawo both sides. Kune umwe akaitigwa nazvo semunun'una wangu yokuitawo zvemabhurugwa zvakamushandira, asi kune umwe kutiwo hazvina kuwashandira vakatozoona kuti zvine makonsekwenses mukati. Handimona right. Saka zvenge zvingori kwauri. Asiwo varume tikavhunza kuhura kwacho kwamunozonyanya kuita
kuhura kudaro chambonyanya kuita kuti muhure umwe anosiya mukadzi ane garo rakadai mai mwana garo rakakura kusvika uko anenge achisiya mba mukadzi anoshanda mukadzi anozonza mari mukadzi ane zvese asi anenge achisiya achinohura nemumwe munhuwo zvakewo nje murodhi umu wanenge angowana wonyatoshiya kuti varume ava problem chimbori chii vari kumbonyatsodei anomaona mukadzi anenge achirespekta murume wake mukadzi anotoshanda mukadzi anotokontribhuta mumba zvese everything zviri correct asi munhu anongobuda chete achienda kunotenga kana kuti kungonohura saka tichimbobvunza kuti varume ava munombonyatsodei anomaona ende kana azohura dei uchinzi vanongohura zvodarika kudai handiti afeye kuti mukadzi anochema kumba achasvika pakuchema kuungudza mukadzi achihurigwa kumba uko handiti toda kuvhurira nhamba ndakapina handitika avo vari kuungudziswa nevarume vari kuchemedzwa nevarume right now handitika vari musituation right now yekuti wahurigwa hauchazivi kuti ndobuda sei kana kuti ndoita sei chihure chatonga mumba mako hautozivi undoziva kutoti kana iri weekend ega munhu havati pano havati pamba anza anotoenda kune asingashandi anotoenda kune asingashandi tulakadzi ndoko anotoenda kune asingashandi ikoko achitora mari yemukadzi wake anoshanda achinopa ikoko andimaona so toda kumbovhurira mukana kune avo vari tirimo mudzimba vede ndanetsekana ndashushikana murume wangu arota mashiripira ngara zvakadaro you don't need to say sare murume wako antika unonge utaurawo nyaya yako vamwe vakapindawo nazvo vanokubatsira murume kumba uko anetsa guys every weekend kana kuti ndikuona vakadzi akasiyana siyana ndo pamunoturira pano vanhukadzi ndo pamunochemera pano ndo pamunenge muchichemera handiti hamugoni kunochemera kuhama dzenyu because zvichazara nehama dzenyu handiti unongofona apa wotaura totongosimbadzisawo newe tichionesana kuti pangaitwa sei nekupanana mazano kuti pangaitwa sei handiti kune vamwe vakadzi andosvika pakuburutswa pamubhedha kunzi buruka ndauya nemunhu varipo buruka apa munhu wangu akwire pamubhedha avati kana ndimaona kana kuti buruka avati pasi ndauya nemunhu wangu otovata nemunhu pamubhedha rume mukadzi ari pasi apa variko zvakawanda zviri kuitika kunzoko Millicent zviri sei Maria zviri sei saka vanoda kufona nhamba idzi dziri pindi apo fonai tinzwe kana muripo varume munoda kufonawo mumbotiudzawo kuti pavakadzi ava chamunenge muchimbonyatsvaga chii chaicho chaicho chii maburi evakadzi aya akasiyana here chiiko chamunombonyatsa kufamba mutsvaga chingave chii nokuti mukabvunza vakadzi vakawanda panapa vakasiya varume vavo vakaita masingle ladies vazhinji vacho 99% yevakadzi yakasiyira nyaya dzechihure saka vanobva vachibvunza kuti chihure icho chambonya kupembedza kudai chihure rudzii okay hanzi naSifasi muda vanhu noti vese kana wasangana nemboko noti kutoriwo nevakadzi mboko hatizvirambi Sifasi kuti vakadzi variko mboko asi varume vanotora mukombe ende vazhinji zviri kuitika iko zvino hanzvadzi yangu Sifasi vari kutumwa nevarume ndimi makatanga vakadzi vakungoti tena fevha ndimi makatanga kuti unotanga kuchemedza munhu osvika pakupanduka kuti you know what chauya kana ndiri kutongohura iko zvinoda kura we are not justifying chihure handika whether chevakadzi kana kuti chevarume but it's things that are happening and tinotongozvitaura because zvinhu zviri kutongoitika whether we keep quiet whether we talk about it zvinhu zviri kutongoitika every day anomaona saka tida kuti tumapurutu twakasiyana here pamunenge mune mishwaga rakaita sei buri racho moda rakanyanya kudii tihwisise rakanyanya kushinya kusvika papi tihwisise kuti munoda rakadini nokuti shuwa vakadzi kuvhunza vakadzi cheko mhosva yavo vanenge vasina hapana mhosva inenge anayo asi kungoti murume anongohura hatizivi kuti problem chii kwai maburi avo akasiyana papi nai shumbresi maburi aya unoda buri here kana kuti unoda zviri mukati meburi chinodiwa chii iburi kana kuti zviri mukati meburi chii chinenge chidiwa nokuti pamunoti vakadzi ava maburi akasiyana munokuvadzisa vakadzi ndopai pamunopfeka maice block mukadzi kupfeka kusura akashinga chishinga chitonogwa ice block akashinga kudai okuvara chibereko akasopfeka ice block iroro achiti kunofanwa kushinya kudai wati munoona 2 zvekuti munoti maburi waya azosiyana koda kuti kushinye kudai ndo pamunozona vamwe varume vakuenda kunotsvaga vamwe varume kuti ndoda hangu burire kushure iri kumanyuwa nokuti handione kunogara kwakavhara kudai kuri tight riri tight ndimoona saka chii chinenge chimboitika hanzi vamwe mazuva ano kutohura nekutorora nekuti kutohura
kutonotyorora kunotibvisa kunoita mari kunotonoita bvisa roora kutonoita vana chiri chihure chocho zvese zvodii infection vanoita Caroline but vanenge vatoita uchati kudii painoenda kunohura hakuudzi handiti anongonohura ouya kumba iwongoti kumba zviri normal hanzi Simelina I believe kuti munhu wako kana achingokuda zvekuti buri taiti oro noti negative drama but ndozvataurwa kane vamwe vakadzi muconversation kwai buri rimwe ameno rinenge rakatodhamba ameno ndikati saka izvozvo hazvo zvokonzeresa here kuti varume vandotsvaga mwarume nekuti kana asingasaoni kushinya kweburi remukadzi wake the next thing chi kunotsvaga kare murume rinogara rakadai rikumashure uku oda kuenda ikoko kunotesta ikoko kuti kwakashinya all in the name of kushinya chete all in the name of kushinya chete fona ichimbonzwa guys fona ichimbonzwa chihure chakamira sei hanzi vanoti marriage iachievement saka munhu akatorera mumwe murume akatorera mumwe murume akaroorwa ndokuachiva kwacho here marriage is a blessing tadi and on the other hand as well yes it's an achievement because munhu wese anoda kuroorwa handiwana I believe kuti kana achinge azotora kwai murume kwai kana akatorera mumwe statement yekuti murume anotogwa iri guys ngatimboriongororai statement yekuti murume anotogwa iri haikona kuti murume akainda nokuti zvokwadi ndiyani anosunga murume mukuru kumusungirira kuti wande kumuzvuva iye asingadi agoindiwa naye iye asingadi murume anenge ainda haikona kuti kutorwa anenge atichowa oga achifamba achindako hanzi mufunge ahede story yemurume asenge akaita mukadzi wake nekusimtu hanzi rinenge ratova shavire hongo chani uya utiudze rutendo kuti zvakafamba sei come and tell us kuti nyaya kana zviya zvekunzi chikapa what is chikapa kana achindida kutojaira izvozvo ini chikapa kudhara akatohura ndakatosiya okay hanzi kana chikapa zvekuti chikapa ina handiti zvechikapa nditulakasuchu kunofanwa kungojaira zviripo handiwana but pane pekuti tulakaziwo pachokwadi chaipo chaipo handika mubedroom unofanwa kuti ujaire newe wega wekuti ufadze murume wako kana usingamufadzi mubedroom anofadzwa nani kana uchiti ini ndongovati hangu ndiri danda kudai anozofadzwa nani kuti ngaajaire izvozvo zviripo zvozodii pane pekuti newe unofanwa kuti womumba uritenewo favor handiona but kungoti hameno pakutena favor kuti unoritena favor kune murume wacho anenge achiitawo action hati zvo varume vacho navo vazhinjiwo senge vekuzimbabwe vanonzi action hapana hani mai mwana kungobva kwarobva richiimba baba rubeni rikapinda mumba kudai so rotongosvika richitokurura munhu dhiresi kurura fungura dhiresi rotofungura bvisa bhurugwa otobvisa bhurugwa vhura vakumbai otoita just like that muti vanhu vagarire zvakadaro kwanzi vangana kuita chikapa kabla musana wabhofoka hasana namboona munhu akabhofoka musana nechikapa tilakadzi handisati namboona munhu akabhofoka musana nechikapa hanzi the issue yechihure pakawanda mumwe anongohura because kungozvichedzesa kugutsikana true kusagutsikana ndosaka tabvunza problem kana chibvunza zvakadai havabudikiri dei vachimbobudikira nyatso kutiudza nokuti problem yacho inenge iri kungoda kungoti ndangohwa kungovata kungohwa kuda kuvata nemumwe mukadzi so reason hapana angohwa kuda kuvata nemumwe mukadzi kwanzi murume aingoti kumukadzi wake ina handichadi kuita nepaburi ndakuda kuita nekudhodho so yanga yatove life yemukadzi yekuitwa nekumashure in the name of love nekuda kufadza munhu yuwi nanhasi achiripo maipesimbofona utiudze yuwi hanzi sisimela hakuna murume anotorwa ini ndagara ndinogara nemurume aiwa ndikaimboita maipesa ndandati ufoni kwanzi murume wangu akatogwa
munin'ina wangu wandaigara naye. Munin'ina wako aizi mwana mai vako chai. Yesi Bapesi. Sisimeli muri sei. Mushe hii ne beauty yose yaunayo yoyi. Chii chakaitika? Imba yakatoparara. Sisimeli hakuna murume anotorwa. Murume haasi mwana mudiki anonzi atora chitupa here chinotorwa Sisimeli. Zvakaitika kugara nemwana wamai vangu. Sisimeli ndaimuda. Amai vedu vakafa, baba vakafa. Tikasara tiri tega vasikana tingori 2 yeyo ndiye gotwe. Kubva ndatamunin'ina kubva ndamutora Sisimeli ndibva ndakugara naye. Sisimeli is not easy at all. Murume akaenda nemunin'ina akatozvara mwana. Imba ikatoparara Sisimeli. Saka ndichitaura ndichi kana iwe uda kundiudza kuti pavakatanga kuita mafemu but you never suspected anything. Sisimeli zvakaita munin'ina wangu akatanga achiuya kuri kumaholidays. Ndichitogara naye zvakanaka. Kwakubva imwe holiday it was December. Ndatosununguka mwana wangu last born iye ari form 5 this year. Kwakubva munin'ina wangu ndobva zvezvokungoti nongoti bamukuru namaininika ende ndaisambozvifungira Sisimeli. Ende munin'ina wangu ndaimureaa saka taigara kumusha kudombo shava. Saka muziva kuti kudombo shava kunoitwa sekurime. Saka taitindii nemurume wangu aita basa remakontrakt aitomboana achinoshanda achizokanga ari dzimai kana chakafamba nemaiti zvadaro munin'ina wangu kwakubva ndiri kwakubva ndamusiya pamba ndichitonotengesa. Ndaitomusiya nevana ndoenda ndonotengesa ndodzoka murume tichitore matese chidaro. Murume kana contract yapera odzoka pamba. Saka kudzoka kwakaita murume Sisimeli handina kuziziva kuti vanhu vakutodanana. I was ndisingatombozvifungire. Sisimeli munoziva kuti pane zvimwe zvinoitika zvokuti hauzvifungiri. Hautofungiri munhu ende unenge uchitrusta munhu nemwoyo wese uchiziva kuti anotoziva kuti tiri nherera. Hafa akazviita izvozvo Sisimeli. Ndakazotongoona one day ndabudawo ndatoti hende ikati mbonotarisa kuti mugadheni makamira sei. Ndobva murume mbaatoramba. Time yandakangobuda ndakadzoka after I think 30 minutes ndichidzoka ndichitoswana vanhu vakatorara pasofa musitting room. Ndobva ndakamuti aika kondo zvamakuita izvi. Handina kuona kumbomurwisana kuita sei. Vakabva atotanga kutopeka zvinhu zvake nguva yekuratidza zvinhu zvanga zvakatorongwa ini ndisingazivi. Saka kune iye munin'ina wangu ndiye akatotanga kutopeka zvinhu. Kana chakataura hapana kwakutotanga kutopeka zvinhu zvake. Ndikati aiwa kahupeke handina kukudzinga ndoda kuziva kuti muri kuzvifambisa sei. Kuvata makwana vakavata like kutoita kana kuti vavakangovatana kungo relax. Kutorarana Sisimeli hembe dzakatokumurwa imi. Pasofa musitting room Sisimeli. Pasofa. Hey. Kwadona sei network yamudonedza. Kwadona sei. Hey. Mwana wamai vako chai midway. Hey. Ikandimutsvake. Hey. Haya zvorwadza. Kukuvabata live direct vaimwana. Hey, network yako ndofunga zvanga zvaitika. Network yangu kwakutowana vakarara vese Sisimeli. Ndandakaisa ma-earphones ndazobvisa. Kwakutowana vakarara vese Sisimeli. Unorwadziwa. Ndobva ndataiwa handisi kukudzinga ndobva ndakiya door. Murume instead kutoti achitomirawo kuside kwangu akatotanga kutondirova. Apo ndine mwana kumusana Sisimeli. Kukuroverwa kuti wazvionere. Kwakutondirova. Zvadaro pana tete vaigara panext door. Kungoti imba yangu patanga kukamurana newaya. Kwakubva tete vaibva wanzwa noise izvi zvokuti vakabva vatanga kushedzera. I think zvinhu zvanga zvakatoplanwa ini ndisingazvizivi. Kwakubva tete vaibva vatoya achimhanya. Kwakubva vati usamurove. Ini ndikati handirove munin'ina wangu ndomurovereko imi muri kupinda papi. Ndobva vabva vatotora munin'ina wangu nechibhegi chake bva vaenda naye kubva kwake kwavo. Kwabva zvadaro atorwa paaendeswa kwatete vaendwa nangosara akapamba nevana vangu. Ndikati murume achadzoka Sisimeli.
Kwakaenda Tobudawo wakatoendawo kwatetevawo. atotevera Sisimeli pakaenda imbwa ndo pakaenda Tsuro nanhasi. Murume mwana wangu murume aform 5 uyu mwana wangu hana mvera ambomuona akazotanga kumuona aform 3 asingasatomuzivi akamusiya achiyamwa. Iwe pavakabuda vakaenda panext door apa nemurume wako murume anazomubvira adzoka bheki kumba Kana akabva atoenda Sisimeli ndobva aenda. Munozati murume wangu baba womwana takutoti baba wovana vangu ndokuti zvakatobva zvapera. Saka chakazoitika nchokuti woinini semunhu akanga akagara zvakanaka atezvara vangu vakabva vati no hauna kwaunoenda. Pamba ndepenyu uyu ibenzi rombe siyai riende. Nanhasi ndongoenda pamusha pangu Sisimeli vana vangu vatokura. Akaenda musangana chero kumusha. Takazosangana 2020. Ndaenda kuZimbabwe ndaenda kuZimbabwe kuofu iri December. Ndipo ndakatosangana naye. Chamusati uri mupenyu ndikati aiwa handiripo ndiri kutorarama. Ndaisatombozwa kuti kunze kune varume vane zvinhu zvavo. Wakaita basa wakandisiya ndakuda kungomusvotesa zviya Sisimeli but unenge uchingorwadziwa but for now ndatopora. Ndasingagone kunareta nyaya yangu ndisingacheme Sisimeli but for now zvakatopera. Komuni mwenyu muri kuti musi wakabuda ndo kwakabva kwawo kucheka ukama wenyu. Ndakambotanga ndichamunyengerera sezvo ndakangoona kuti no handifanira kuramba ndakabata chigumbu ndokuti ndoti Sisimeli unoziva kuti ukange wakabata chigumbu iwo ndonoramba uchiona iwe wakachibata nezvozvo. Ndakangoda piritsi rekuti ndipore, piritsi rinonzi forgiveness. Ndikati ndibva ndambozama kutaura naye Sisimeli hazvina kuzombobuda musha yakanga atondiita inini ndine ndiri wrong. Kusvika nanhasi hatina communication iri right. Vanhu 2 vakasiya vari 2 nevabereki. Tiri 2 vasikana Sisimeli nevakomana 2. Kotanga mukomana first born koya inini, koya mukomana second born anoteera inini kozoya inini ndine last born. Iye ndiye last born. Ave nevana vangani nemurume wenyu? Akaita 1 mwana iyeye. Achibva azodaro Sisimeli aita murume iye 1. Ini ndangozvisiyawo ndangonyarara ndobva ndazokwirawo ndauya kuno kubasa. Munin'ina wangu akazosara achigara nemurume. Ndakazongonzwa dzaasitori kunzi akazobatwa nechikomba muzukuru wemurume. Saka zvinoitika Sisimeli zvezvokunzi hanzi murume anoenda zvezvi anotorwa. Hakuna munhu anotorwa asingada hasi mwana mudiki Sisimeli. Akatoenda aitoda. Ndokuti dai aitoda. Angambona kuti zvanga zvakatorongwa musingazivi aitoda. Ndanga ndapakati Sisimeli. Family wo yekumba kwandakakurira ndokuti baba wedu vakafa when I was only ndichiri mudiki. Baba wangu anditonya so hatiri vadiki. Baba vafa zviya. Kwabva tasara batazonogara kumusha kwaamai. Saka mufamily wo yana amai makabva maitowo kuti zvezvokuti munoziva kuti unoshayawo support kana usina mai vako vapenyu. Sisimeli I was rejected by everybody. Ndakasara ndiri 1 ndakomera ndega nebrother yangu anonditeverera nebrother yangu mukuru. Those are those people vaindisapota chete. But Sisimeli ndakasara ndikatambudzika hama dzichitosapota zvinhu zvakatoshata kudaro. But ndakazongozvigamuchira ndikavaregerera vese plus vana vangu chinhu chandakazovadzisa Sisimeli chakazoita kuti ndinyanye kupora. Vana vangu ndakavadzidzisa kuti munin'ina wangu no matter what she's my family. Hamuna pamunopinda. Nyangwe mukandiona ndichirwa nemunin'ina wangu hamuna pamunopinda. Saka vana vangu vanotozviziva kuti mainini ndimama hazvina basa. Zvakaitika ndezvavo vari 2 namama vanopedzerana. But indaitoudza vana vangu chokwadi because munin'ina wenyu atenda kunotanyira vana venyu one day vakavatazva navarume vavo. Aiva vanozviziva vana but ndakavaudza kuti hamupinde ndokuti at the end Sisimeli ndikapa vana mhiripiri inova vaSisimeli ko ndikamuka ndakafa. Saka ndakamuzviziva kuti chero mukadzi makafa munin'ina wenyu nemwoyo waataridza apa pane paachachengeta vana venyu. Anochengeta kototi kuti ndokuti tiri 2 chete Sisimeli 2. Saka unozongozvudza kuti semunhu akatidza kutofunga ipapo kuti tiri 2 handingava tine murume asi vangu tiri 2 tengu ndiyo ndobankuru vangu akarara navo ozoti rega ndichengete vana vasisi vangu vandakadai hazviti. Plus Sisimeli semunhu mukuru ndionenge uri sisi vakuru mufamily unozongozviudza kuti no zvakatoitika. Ende mwana wachona waakazvara nevana vangu ndakavati vanofanira kuva nebond because munin'ina wavo from both sides kuna baba zvisina kuna mai. Saka mwana wangu musikana 1 wandinayo ndekuti ndine mwana musikana 1
anomuda zvokuti munin'ina wake kana hanzvadzi dzachona dzinongomuda zvakadaro. Ndakangovaudza ndikati no, iyi hama yenyu. Ndikatovaudza kuti handitomboda kana kunzwa any mistake kana kutaura zvakaipa pamusoro pamainini hamutauri ndimama. Akura sei mwana uyu womunin'ina uyu? Ndewa 2008. 2008. Pakari kumachi 12 years. 2008. Kuma 12, 13 years, 14 years baba. Akura. Atokura. Yeah. Saka zvinoitika sisimeri saka pamataura kuti adziye murume anotorwa ndati vanhu vanonyepa. Murume anoenda zvake. Murume anotoenda winning achitoda. Nokuti kana ukamutora asingada akakuridza America, vanhu voya kuzomununura kuri munhu ari kutogwa uko. Zvinonyanya kuti kutotiza iye ega kutobuda kutotiza kutorova kuti makore osaya asina kumbotsvaka kuti vana vaya ndakazvara nemukadzi yavari kupi kura kuti aitozvida. Munozva sisimeri ipapo pandakasiyiwa nemurume from it's 2006 up to now. Handina musi wano wandakapiwa 1 rand nemurume kana rekuendesa vana kuchikoro. Vese vana vangu vari 3 ndakaendesa ndega kuchikoro sisimeli. Right now last born is now in form 5. Musingazivi kuti aripi? Ndisingatozivi, ndaingoziva ndaitoona sometimes zvaitika zvokuti munin'ina wangu uyu akazotorerwawo mumwe. It's a long story sisimeli. Hey, ngatiiwe. Akazotorerwawo mumwe wekugokwe. Akauyawo hake atokurowa nemwana wake watorwa auyawo pamurume ane mwana wake. Saka sisimeli zvakazoitika zvokuti uyo wokugoko yakabva auya ari hota. I don't know kuti akanga ashandiseiwo. Munin'ina wangu akazorijectwa akatozorambwawo zvakatosimba. Nemurume. Saka akarambwa zvaripi? Akazorambwa ndobva agara ndobva ambozonzi aenda kune vamwe ainzi sabhuku vanga vari mudharawo aenda kuno umwe sabhuku agara ikoko arambwa. Abva ipapo aenda pamwe arambwa ndobva azoendawo pane mudharawo ainaye akazonomubvisirawo mari manje. Ndobva murume akazosiya aona kuti hazvichashandawo. Saka pakauya wegoko hamene kuti akasvikoshandisa yawo goko akauya abva aita hoti ndobva asvika ndobva agara. Saka zvaitika zvokuti ini ndiri pamba ipapo chakazotipa kuti ndichingoona kuti inini panapa hapasina changu. Murume anga asingauye kumusha. Aitumira mukadzi wake nanatete vakanga vakumuda vouya. Waitoona vachika pamba patete paya panext door. Munozva kuti sisimeli izvo zvokuti zvinenge zvichiitika uchiona. Aitosvika pamba panext door apo vouya wotoona poitwa kunge pari kuitwa mabiko pari kufarwa zvezvokushotesa iwewe. Zvokuti ndaipinda mupandozvivharira mupasisimeli ndochema. But ndochema sisimeli but ndozozviporesa ndozviziva kuti zvakatoitika. Ende manext door munozva kuti sisimeli inosvika panguva yekuti unorijectwa nemunhu wese kana uri pasituation yakadaro munhu wese anokuramba. Manext door nyangwe vakadzi nyina mumusha mandanga ndakarohwa vamwe vachina vakanga vatotora masaizi. Sisimeli I thank God kuti Mwari vanoporesa. Ndakangonamata ndikati Mwari ndakafunda kunamata sisimeli. Ndikanyasonamata ndikati Mwari ngamushoko renyu makataura kuti munopodza kunyange maronda ari muhana. Sisimeli ndakanamata ndikati inini handichada kana kuchemedzwa nenhau yemurume akatoenda. Zviye zvokuti sisimeli ndakamhanya kumiteuro. Handina muteuri handisina kubata sisimeli. Inini nyaya yasisimeli zvokuti dai ndaitongwa kuti zvimwe nguva muchamboita program yekuti muite yekuti vakatorerwa varume vakutsanangurire. Sisimeli ndakabata miteuro yakasiyana siyana. Ndakafamba murume haadzoke nemuteuro sisimeli. It's a lie. Kana asiri haadzoke. Nemvura nedombo aiwa hazvishandi. Inini kwandiri zvakanamba kushanda hamene pamwe zvinoshanda kune vamwe. Ndakagara sisimeli pamba ipapo for 10 good years. Munozva kuti unoita kamuchembere kambuya kakudhaya. Ndakasiyiwa I was only 27 years pandakasiyiwa nemurume. Ndatochembera kana ndatokura apa sisimeli. I was very young. But handina kana musi one ndaimonitwa nehama dzemurume kuti kuona akangopinza munhu zvezvokuti unenge uchimonitwa kuti vada kuona kuti pangopinza munhu mumba vabva vaona pokudzingira ndekuti aipa pressure kune dzimwe hama dzaitaura nadzo pamafoni. Kangoona any mistake ndiudzei ndimudzingi. Hapana kana musi wano vakamboona kana boyfriend pamba. Ndakazodza tikati pano handidi kana kutombonyadzisa hanzvadzi dzangu. Kana ndichibva pano ndichabva mune zvakanaka ndisina kumbobatwa nechikomba. Sisimeli ndakasvika kubva
nanhasi ndikasvika ipapo nanhasi zvezvi ndichibva kuno kuSouth Africa ndinonanga straight away pamba pangu ende hama dzese dzakanga dzambondifurata dzakutanga kuita kunge dzinondera nekuti vakaona kuti ndakaramba ndakashinga vana vangu vese ndakaendesa kuchikoro ndega Sisimeli up to now vana vangu vese vapedza chikoro ndotenda Mwari pana izvozvo. Amen. What a testimony. Wow, guys. Saka ndiringoda kungoencourage vakadzi vese vari mucomment section nevari kunzwa kuti no matter what kana murume akanzi naMwari ndiwako zvezvo kunzi azidozoita zvino ndoita zvino zvezve Sisimeli sometimes zvimwe zvinoramba kushandira ende pamunozobva ipapo wakutambudzingwa unge imbwa. Saka zviri nani kungoti Mwari kana murume ari wangu ndiwangu isaibvi pasi. Sisimeli kunamata kunobatsira. Inini I'm a living testimony panyaya yangu ndotestifya zvokuti ndotenda Mwari each and every day handirare ndisina kunamata handimuke handiswere ndisina kunamata handipedze svondo ndisina kutsanya ndekuti ndakazoti Mwari akandiyambutsa pamwe pandaisatarisirwa nevanhu kuti ndinobuda ndinoyambuka izvozvo. Right now ndiripo Sisimeli. I thank God vana vangu vatokura ende vese they are in good health. I'm in good health handina kana panorwadza vana vangu havana panorwadza tese tiri vatano. Saka chipo chikuru inyasha hombe izvozvo dzinofanira kutendeka. Saka tinongokurudzira vari mucomment section kuti please kana uchiona munhu asisakudi usaforce zvimwe zvinhu imbotaura naMwari kunzwa kuti Mwari vanokutidii Mwari vanopindura. Saka inini Sisimeli vakandidara even though ndisina hangu murume handazomboda kana kuita murume Sisimeli ndakachasona kuti zvakangofanana ndane vana ndine mai vane vana vachadei ngatochembera kungopoa nevakadzi vari mukuti wozwanzi ita kun'anga ibva wazodai tora tsono ubva dai munhu obayiwa netsono mwana vanhu vakasiyiwa mune 27 kusvika nanhasi hamusati mamboita na boyfriend. Sisimeli ndakazopindawo muno mumwe mujolo wandakangoona kuti hazvishande zve3 months ndibva ndatongosiya ndeindakutrayawo but makaita 1 mujolo ndiwo wandikatoti ndiwo wakanga utombori kaseriousness kuchine varume here Sisimeli kunzoko kunyeperwa especially akatozva kuti single mother anoteka advantage Sisimeli kuzoti varume vemuno especially muno muSouth Africa nikakuda kutoti utomupa mari ndiwo utomukweretesa mari ndiwo exactly. Saka ini ndakangoziva ndikati no inini ndikandimbomira izvi kana Mwari vachiti vachazonipa mumwe murume ndaingofungawo nguva iyoyo kuti pamwe Mwari vachanipa mumwe murume but ndakazongoona kuti hazvisi kushanda hazvina zvazvinondipa ndobva ndazongogara Sisimeli up to now ndiriko ndiri right. Ndongoudzawo vamwe vakadzi kuti shingai nyange ya if you are single mother shandira vana vako ngatishandira madhumbe mudzimba kuti nditori madhumbe zvozvo iaini Sisimeli ndakatobata aini ndikutoina. Saka ukatraya kungozviavoida kungoziva kuti inini chandinoda chicha ndakavinga muno muSouth Africa chi right now murume uya kutotanga undisira mameseji handambokuramba saka ndisina kukudzinga pamba ndikati no iwo watongofanana nebrother yangu tosangana pababa makore usaya feeling yacho baby handisisina kana ndikatokuona totokuona sehanzvadzi yangu mukadzi wachina amboda kuti amamudzi akazouyawo kugoko ndikati mainini ndakamushevedza zvakanaka ndikati mainini ndokumbira kuti imimi neni hatina kumbotadzirana makatonyengawo sezvandanga ndakaita saka imimi handinanga ndadaka nemi ndokumbira kuti mukandiona ndichitaura nemurume wenyu pamwe tichitotaura zvevana ndokumbira kuti musandiitire shanje handichambomudi murume wenyu ndikati aiwa ndoona maattitudes amunondiitira ndokumbira kuti tingowirirana vana venyu ihama dzevana vangu saka ngatiwirirane. Saka ipapo Sisimeli ndinotenda Mwari plus chandakadzidza Sisimeli munoziva kuti munondi-inspire zvisingaite ndinokutevererai zvakanyanya Sisimeli muchitaura prayer inobatsira uchiti you are a prayer warrior ndakadzidza zvakawanda pamuri Sisimeli. I learn a lot. Tevererai zvisingaite saka Facebook account yandaikutevera naye yandatone time ndikutevererai pakaita zuka zvezvameno zvakaitika zvezvefacebook yangu yabva rambovhura ndibva ndazovhura iyi nyowani saka Sisimeli ndinokufollowa izvisingaite ende futi ndinoziva kuti makatidzidzisa mukati prayer inobatsira saka Sisimeli inonamata yakandibatsira ndasingakwanisi kudarita nyaya yangu ndisingadonhedze musodzi izvo zvingadai ndakutochema kudhara but right now ndoona ndakapora ndokuti ndakaziva kuti Mwari munoporesa kana maronda ari muhana mupodzai rangu Mwari ko nyaya yangu maitadzawo here Jehovha aiwa havaitadzi
havaita simendi saka ndapindura zvangu pokuti mati varume anotorwa katozodzidza iji what a testimony, you are a good woman. And murume ekwarika acharamba achingosangana nevakadzi vachamushungurudza singaiti akarasirwa akatanga very achiita good mari woman. sisimeri munoziva kuti dzimwe nguva dzimwe varume vanozvitorera mhepo dzimwe dzisina kunaka. Akatanga aita mari murume wangu sisimeri, ndinaye aita mari ane mukadzi ye akamboita tumari iye zvino sisimeri ari kutambura munonzwa imi angove kwanguva yai akuda kutsvaga kwanga yai nokuti sazvinoita ndichataura ndichazodzidzisa zvangu panyaya yemataisi zvangu panyaya yemari. Aiwa tafara, thank you very much and wish you all the best. Matopedzi vana vatokura chiitai kuti vana vapedza kushanda mutsvaga zvenyu retirement plan yenyu makashingirira kwamakabva ndokure kwamakwenda ndopadhuze, rambai makadaro. chokwadi sisimeri maita basa. Thank you my sister, God bless you. And varume vanopenga sure, such a beautiful lady, such a beautiful lady chete. Right, varume mirai ndimbokudzai, ndoda kumbokudzisai chinhu wani varume. Anyway, ndichataura pano ndozoita chiri chivhidhiyo futi ndopostai chivhidhiyo kuti mugosara muchidi varume vacho vagozoona zvivhidhiyo vachiteererawo. Zvazvinoita ndezvekudai so varume. Kune vamwe vakadzi paunoroorana nemumwe munhu munogona kuroorana neumwe munhu mukadzi wokuti anenge aine ropa remari, ropa renyu rikanopindirana kudai so handitika mukadzi iye anokuvhurira connection yemari, bhande remari. Wanga uri rombe iwe pacho zvako uri rombe to the rombest, risina kana chiri, risingagoni kana bhutsu. Unoshanda unozama kuita zvese but mari haibatiki. Kana mari ikabatika munhu wechirume inongoti suru yosvedza mari yoenda, hauoni kuti mari yafamba nekupi. Then mwari wakupa mumwe mukadzi andi mukadzi ushu andi haashande but paari pane zodzo remari, because mari ine zodzo, pane anointing yemari iri paari. The moment you marry this wife, varume dati mumbozvitarisa izvi, vakadzi venyu vameinawo, I want you to notice this kana musati vambozvitarisa mugozokana one day if you are going to be open, come back here and tell me. Mukadzi yoyo haashandi asi paari ane zodzo remari, right? Mukadzi yawamurora uya mumba kudai so, uchigara nemukadzi uyu ari happy every day, mari inotaka kupinda mumba. Ugotaka kufunga kuti inini ndinonzi handibati mari. Ndoda kupa a very good testimony zvakaitika kwandiri kwete kuno mumwe munhu. I know kuti inogona kuofenda vamwe vanhu nyaya iyi but toda kudzidzisana chara chokwadi. Mari igotaka kupinda mukati memba zvotoshuva kuti mari chiuya zvinhu zvichiitika, zvinhu zvichivhurika, uchiya kuti zviri kufamba sei, uchiya kuti ko zviri kuita sei, chichiri kuitika panapa. Muyu munhu waunaye ushu ane anointing yemari, nokuti mabatana mave nyama imwe chete, automatically that is also rinouya nepauri mari inobatikana. Musi waunotanga kuti wakuita mashiripiti uchivata kunze usingasabati mukadzi zvakanaka, akangochema chete angoradzika, muzvitarise varume, akangogunun'una chete mari inovharika kuti nti mari, kuti nti. Vamwe venyu varume mamakarora vakadzi vangu vane zodzo remari iyoyo, zvinhu zvichifaya, ukati hauchamudi mukadzi ukamurilisa akaenda. Right now wakasiyiwa uine motikari dzaishamisa, wakasiyiwa uine mari, mabasa achibatika. Right now look at where you are. Urikutofamba uchitaura kuti hanzi mukadzi yakandiroya, haana kuroya. Uyu ndiye anga nezodzo remari, akaenda nezodzo rake. Wasara iwo you go back down the drain. Vamwe vakadzi vanongori neanointing dziri pavari dzinovateverera so. Mene dambokudzai zvakaitika makore nemakore ekurarama kweduku. Nyaya yacho kune vanogona zobatikana zvavo but anyway tongozvitaura. Ndichirogwa ndichipinda kumusha kwemurume wangu ini vasikana, ndichirogwa ndichipinda musha kwemurume wangu. Kumusha kwemurume wangu kuna vanhu vakadzidza, muri kunyatsondibata mundibatisise. Vese vakadzidza, muri kunzwa, vakadzidza vakaenda kuchikoro vakapasa, muri kunzwa zvokupasa zviya vanhu vari natural intelligence vese, ani muri kuona. Kwapinda wese zvedu madofo mufemili, ani muri kuona. Asi mukupasa kwavo kwanga kaita vese nekugona kwavo chikoro nekudii, zvemuza dzimba dzakuti vese vana kugona chikoro zvotozikamwa kuti muklasi kunongonzi number 1 ndiye hadingi namba vese, ani maona. Asi zvakadaro mufemili mune umwe mweya, maive neumwe mweya waingotenderera so kuti nekupasa nemacertificates nechii zvese zvezvoka zvinhu zvinenge zvichingori down, ani maona. Hapana chinhu chinyanzobatika chinoitika. Chero vakaenda kumainterview yebasa neumwe munhu anenge ane certificate iri kumashure kweuyu, iri kumashure uyu,
handimona anosvika achinotogwa pabasa. You get what I'm trying to say, that kind of spirit. Mukuzvinzwisa zvandikutira kutaura. Imbondipai signal kuti mukuzvinzwisa here zvandikuzama kutaura panapa. Imbondipai signal. Muri kuzvinzwisa zvandikutira kutaura panapa. Tipei signal. Right. Izvo zvezvo zviriko handitika vese vachitoudzana asi kuti vakadaro kunoti kondozikama kuti apa vane apa panodhura chikoro ende vese vakapasa ende vakadai, asi when it comes to kuti paitike zvinhu zvinonyatsokuitika kudai kuti zvinodai so zvanga zvisingaitiki zvachose zvanga zvisingaitiki. Anonzi machi watchtower ne-SDA, vamwe vakaenda ku-SDA savadhamu vakaenda ku-watchtower, right? Auya zvedu isu zvedu vana mabharanzi tikutobvawo zvedu nekumasvinguku handimona tandosvikawo mufamily miya mai mwana ichosvika mufamily seni ndakasvika mufamily ndisingadiwi ndikudze chokwadi ndakasvika mufamily ndisingadiwi ndiri condemn, asi ndichisvika mufamily ndisingadiwi kunozongwanawo chimwe chigurupu chevanhu chinenge chikuda chiri pasaidi handiti ndaiti ndikaenda chero kumusha kudai ndinge ndiri topic handimona cho ndikadai, asi kuti ndaingoti ndezvave zvimongoziwo kana ukakurira kurike chiri mwana uchoni ndikoko amen ndaingoona chiginda korea attitude ichi I don't care attitude, right? Manotification hakuchina tariro, ndosaka nchiti vanhu vadeedze vanhu zvino vanhu havadi kudeedzawo vamwe, hakuna manotification saka vanhu havaoni malife tariro wotongotaimira. Ndadii paya ndapinda mufamily miya saka handitaka kurogwa nemurume wangu uyu tagara paya mai mwana tagara ani munokona handichadi kuti ndidzike gejo zvekudaro kuti inogona kuzonosvika nenzira isiriyo handi muri kuwisisa. Anga ari munhu kuti aitoshanda handika basa rakanaka, asi chakanga achiita chachisipo chaibatika kana chopamberi pamwari cheko chinobatika dei ari munhu kuti one day njamboti ndoita life asingambotipfetsi tichingotaura dzenyaya kudai munyatsokunzwa handimona hapana chinobatika chaitaura zvaitozikamwa saka mufamily vaingoziva kuti tise tingori velevel imwe chete izvozvo kuti unongoshanda zvatinogona kungodyawo mungobhadhirawo pekuti mugare, asi chinoitika chinobatika hapana. Handiti ndauzoorogwa weni ndauya family muya ina handisi kuzvikwidza mombe mashanga mubabatisise handimona ina kuzvikwidza mugamtree but pandiri ndaisingazvizivi ndanga ndisingazvizivi ndaingozviwa ndichikura handimona but ndasina ndambovoza kana zvichingotaurwa nevanhu so uchikura unenge usati wambonyatsa kuzviexperimenta usingazvizivi. Ini pandiri guys pane kamwe kanhu pane chimwe chinhu chiripo so pane rimwe zodzo riripo so handingati ilaki nokuti zvemalaki izvi idzodzo ringori pandiri so rekuti ndakasvika even panonzi ndikatora ivhu chero ndakunotengesa ivhu handika haridzokere serakakwana ivhu riya kana riri ranga rakazara plastic rodzoka ratapudzikawo pane atomboti chererewo rimwe handimona chero ndikati ndikutengesa pane chinotombonongwawo handimona ndozodzo riri pandiri pandakana muchinangarira pandai kudzai ndichiti ndakatanga kundoberekereswa bhegi namai vangu rekunzi enda unondikorekta madhoiri vaona one trau yavakaita yekuti ndakafamba neshamwari yavo ndichinzi enda unondikorekta bhuku iri indanavava vanokuita zvikwereti ndakanopiwa mari sendinopiwa mari nemunhu wese aiva nyima kana muchikurangarira nezvanambokudzai pano newese aiva nyima akanondipa mari ndikauya nemari yakawanda kudai mazuva iwayo kuSouth Africa ko achiri ma3000 rands ichiri mari inohlisa vakati nokuti vaiti vakasvika panapa vonyimwa chikwereti hanomaona voenda apo vonyimwa futi chikwereti vopuwa pamwe vonyimwa chikwereti hani muri kuona ini pavanyimwa papa ndikanoteera kudzokera kumaseko unosvika ndatumwa mari yangu namai vangu ndaipiwa mari iyo pavanyimwa ipapo ndosvika ndoenda apo ndinopuwa mari iyoyo hanomaona ndopinda futi pavanyimwa apo pavanzi handina haiyo cheleti mukodzi kukupa utlele mafele ako ehlayo ehlayo handimoona ndozvavaiudzwa konzi muye next month this month handina mari shamwari indopinda pano ndatiwa mari yamai yangu ndaidzoka ndakabata 50 rand kana ine ndapiwa 100 rand yani ndapiwa ipapo hani muri kuona ndakambozvitaura saka ndinokushanda kutaka kuti ndizoti ndichitaka kuti ndikwire ndichienda yes business ideas ndichienda kuSouth Africa because vaitoona kuti ndikamutuma uyu unonodzoka nemari iya ndikati dai mudhara wangu aifarira kuti madhezi iwayo mudhara wangu aidhiraivha mabhazi anobuda kunze kwenyika uko aiti akaenda kuZambia akafamba nebhazi rekuzambia ko supuko riya akadzoka akahodha majini kana kuti kudini ndaingonotora majini aya chero ndakaenda nawo pamuyambo pa6 pepai majini aya ndikangosvika nkagongodza kudai ndaidzoka nebhegi risina chinhu majini iwayo ose anenge atengwa vachiti majini anotengwa ndinoti atengwa handimoona saka vakabva vakurumidza kuzvinotisa kuti paive nekazodzoka iri kwandiri ndaishandiswa front yekutengesa zvinhu zvekumba kwedu yesekai
hanimaona, chero dzingave huku, chero chingave chinda chaishandiswa mufurande yekutengesa chinhu chekumba, hanimaona. Zvinove zvakazita kuti even padanda kukudza ichiti takatanga kuti kudhara tichiri vana vadiki madhoiri achatyisai, tichiri kutokurawo tichava kupinda muno muchiti takutanga kuti takuita zvokutengesa madhoiri, takakwanisa kutenga stand at the age of 19 kudhara zvichanetsa because ndakanga ndichitengesa madhoiri ndaibhadhagwa, zvinhu zvanga zvichingori mandiri esi mavelas, handimaona, zvinhu zvaingori mandiri. Saka ndapinda mufamily miya yaka ndave nemurume tagara, tarorana nemurume tagara, handimaona, takuita zvinhu, handimaona. Murume izvo zvakatanga kuvhurika kudai. I remember tichitanga kutenga our first car was chigolf. Mozviziva zvigolf zvezvo, tugolf tunofamba nevakomana kwete tuma-edited version twakomana twakanaka, tugolf tumagolf tumwe twaingoriwo tumagolf, machiziva twakasimba, so that was our first car, chigolf chiya. Tichibva nechigolf checha tichienda nacho kunosvika pamusha kudai, so chigolf hachina kufadza vanhu guys, chigolf hachina kufadza vanhu, chachiri cheredhium color, so hachina kufadza vanhu, muri kunzwa. Waingoona neactions vanhu kuti vanhu havasi kufara, hanimaona, right. Tabva papa tadzokera, patakazodzoka, I think it was after 8 months or so, takadzoka tine mavhiri maduku nditonotulakadzi, takadzoka taane polo, hanimaona, takadzoka taane polo. Ndikurangarira kuti polo yakaita musindo, muri kunzwa. Zvazvokuti maenda kumusha ndichi vanhu mangoungana mese, kuno vanhu vese vanongouya moungana payadhi chini, vamwe kumaraini and everything, hamanzi dzangu zira ipapo, hanimaona. Plus pamba pachifu kapa, pamba papawo ndipana chifu anditi mudhara akazoshaika akasonga vari chifu, saka pamba panogara pakangozara pabibigwa nemazibhoti akadai, so hanimaona. Tasvika papa tane chimota yamota dhiyari kudai hazvina kufadza vanhu. Pakabuda mashoko ekuti uyu mukadzi wemasvingo uyu wataravigirwa pano, mukadzi uyu akatorombesa mwana wedu akatoromba. Pakaita umwe munhu weukama ipapo akakonfesa kuti ini ndakatofamba muapostori ndikaudzwa kuti mukadzi uyu mwana uyu pane zvaakapa kuti vabudirire, nokuti mufamily zvanga zvakajairwa mufamily kuti hakuna nedzidzo dzavo dzese neintelligence dzavo dzese dzinongori intelligence dzenyama, hanimaona, asi hakuna chinhu chinobatika chapawa kuita. Mari dzavo dzaingotsakatika saizvozvo, zvinhu zvanga zvakatonyorwa mufamily. Ndikukudza ichokwadi guys, you learn from it kana kuti you live it, hanimaona. Zvinhu zvanga zvakatonyorwa, zvanga zvakatoprofitwa, hanimaona, zvanga zvakutomanifesta kuti hakuna munhu saka zvakashamisa, hanimaona, kuchinzi uyu ndiye atenga kamboya neichichi azvitenga iyi, hanimaona. Pakaita mutauro kanzi uyu afangu kuti aonekere pano pamusha because anenge ane zvikwambo zvake zvaanoya nazvo, handi muri kunzwa, right. Tadzokera papa yakanetsa nyaya iyoyo, ndikamiririgwa nana baba munini vanina mudhara nanani kuti munopenga here, hanimaona. Vanhu vanenge vasina kuzivika, havana kuziva, hanimaona, havana kuziva. Tadzokera after nomunga 2 years or 3 years, so takadzokera kumusha. Akaine mota ipiko, akaine BM X3, BM X3 ini ndiine kosa. Munoziva zvimwe zvinhu zvokuti unenge uchiti kuinda kumusha tikunoonesa vamwe zvakare matokangamwa, tikunoonesa vamwe kumusha kuti zvinhu zviri kufaya, handika iye ane BM yo X3 ini ndiri kumasoro kuti kakosa kandai kuzani ndakazobigwa kuhubro kaya chiti ndakatsvaga mota mbiri, ndabuda kudai mota yandapaka kudai, mota yarowa pasi yainda ndasi ndakaishaya apa ndasina kusatreka apa ndisina kuisa painsurance zvedu masimba izvi, hanimaona. Mota ikabva yarova ichiri nyuwani, taenda dzakaregedzana kudai. Pakaita kutaura, muziva kuti pamusha vanhu vakaita kunongerana matombo akadai, kuti umwe achiti ndodzipwanya mota dzezvikwambo ngadzive pano, mota dzezvikwambo idzi ngadzive pano, hani muri kunzwa. Munhu wese angave nemindset yekuti pano pamusha zvakanyorwa kuti hakuna, saka uyu zviri kufamba sei. Zodzo rakanga rauyawo neni guys, ini ndagara pache zvangu nditori munhu wezodzo, zvandotoziva ndiri munhu wezodzo, ndinoshaya sezvinoshaya vamwe, yes of course, but somewhere tikagara pasi ndikangochema kuti pati Mwari pane zvinotoitika, hanimaona. Ndinotozviziva izvozvo, pane ndosandinoona kuti kazhinji kacho hazviri kuti ndinenge ndine mari, but pakaita munhu ane dambudziko handirwadziwi kuti nditambanudze ruoko rwangu ndichipa umwe munhu, because the story of my life, my history yeupenyu hwangu ini ndoiziva,
Animaona handirwadzi kusara ndisina ndapamwe munhu because ndakugara pasi ndingangotanga kuti ai but handakana saka ndoita sei kana muchinanyatsa kuona kuti zvinongodai kazhinji kacho zvinhu zvacho zvangu zvinongovhurika kudai so zvotombondityisa kana neni sometimes ndotombovhunduka kuti but sei vamwe vari kunetsika kudai zvangodai zvangu sei zviri kudaro animaona zvotombondibvundutsa inini pache zvangu but ndakazongodzidza kuti no izodzo mwari kana wakangokuzodza zodzo zviri pauri and it's not like zvinoitika kumhuri yedu yese animaona kumhuri yedu kune vanhu 2 vakadaro animaona inini nekamwe kahanzvadzi kangu kune vanhu 2 vakadaro ndichakudzai nyaya yehanzvadzi yangu yakamboitika munyatso kuunderstand vanhu vanetsana zvikadzi zvimwe zvikwambo vanabamini vangu vaningi nevanonga mazitombo zvikaita zviputsa zvimwe zvingati pemuyadhi medu zvimwe zvezvikwambo wati ari kutivharira kutite mari ndiye anongoita mari oga zvakabva zvanetsa animaona musi woyo takavata usiku tichifamba tadzingwa kumusha nenyaya yemota bhiridzi tikavata tichifamba iwe tichidzokera kweriyo tikazosimuka tichidzokera South Africa tadini tadzingwa kuimaita zvikwambo zvauiwa nazvo pano zvejoni handimaona zvikabva zvatikatombota nguva chiti ini hachaindikwa miromba inobuda kuessay kwacho kwatanga tapinda ikoko handika zvinonetsawo zvinhu pakuva diki asi zvaingositaka zvakatanga ngovhurika kudai zvichingovhurika kudai ndikakudza kuti mapepa emuessay chaicho ekugara mapepa emuSouth Africa chaichoko mamwe anoshungurudza vanhu mozviziva imi haunge zvokumaya ndikakudzai how we got them munovhunduka imi munoshamisika easy like play easy mufunge sekutamba sekuseka handimazvona zvaingodaro kunodai kumabasa ndikurangarira first job yavo yakatosvika kupinda first time South Africa ndakaona basa iri ndakambokudza istori nchiti patakambogara kumwe kunonzi kuBakersford kuna mumbiwa ndaiwirirana navo vaita zvokunamata vachiti ndaona apply ndaona awana basa kumaini kuti ndakambokudza nyaya pano amwe mbuya so vadaro ndobva ndaenda palaptop ndobva ndanoenda iso ndobva ndangosangana newebsite yanga ine basa paitonzi pari kudiwa vanhu chichichi ndobva ndati apply apa ndabva kuudzwa kuonite prayer kwambuya kulipopo kuBakersford kwataigara ndikati apply basa ndisingatombozivi kungoti kwai kudiwa akati ndaona ndikati apply apa kwavakaapply kwandakabva kugodoko kwabva vadedzwa kuinterview vachienda kuinterview vakaenda kuinterview 8 o'clock maofisi achivhugwa na 9 o'clock wakatofona chiti basa ndatowana basa ini kulimpopoko iye vari muRustenburg vachiti ndawana basa just like that antimaona ndikati saka zvinhu zvaingovhurika kudai hazvina kutanga kudi kufadza vanhu mufamily hazvina kutanga kufadza vanhu mufamily zvakatanga kudaro vanhu vakatositanga kunyatsa kuzvinzwisisa animaona kuti izvozvo mushure mekunge one day pakazoita mari iyi regai ndiijambe inomutsa zvakawanda iyi regai ndiijambe nokuti ndinofollowiwa nehama dzimwe dzinenge dzakawanda dziri mucomment section regai ndipajambe pane jusi chairo asi regai ndichiri jamba zvangu jusi iroro ndedzemufamily takazoti mumwe paita rumwe rufu kumusha uko taenda kurufu tagara pasi ndakunyatsa kuchivatsanangurira history nekuvaudza nyaya dzesedzo idzi vanhu ndopo vakatona kuti ndikati munoziva pane pamwe pokuti ndakambokwidza pane patakambombonaakudza ndakamboita iJerusalem family mangu I can't tell you because zvine zviri zvemufamily imi mukufamily kwenyu kune zvimwe zvitori zvokuti chero mukadiya mupfuma akazozvitaura pasocial media handiti especially when you know kuti une hama dzinenge dzichikufollowa zvinogona kuzokonzeresa family so that's the part of it I cannot talk about it but pandogona kudza ndipe kudai ndakambokwidza umwe munhu chibva kugweru chinda kuvamwe vanhu 2 chibva kugweru vanhu vekugweru nyaya iyi munoiziva ndakakwidza vanhu pacathedral hall ndichidzokera kuSA handika ndanditi inini murume wangu hanzvadzi yangu handika 3 murume wangu nehanzvadzi yangu vakanga vakabva kumba vachimwa doro handimona vamwa doro daro ndobva ndati ndandisi kuzodhirevha vanhu vakadhakwa handika plus mapurisa kuZimbabwe murodhi ndobva ndatora motikari handitika ndobva ndati garai kumasure ndobva kugara masure saka vanhu vanenge vachimwa doro vanozati vanovata ndikatisina kumbosvika uku vanenge vavata ndobva vagara kumasure pacathedral ndobva ndakwidza mumwe mukomana handimaona ndakwidza mumwe mukomana nemukomana ndandatora madheza okay takabva kumba chiti hanzvadzi yangu mukomana aifanwa kunogera kusaluni yangu saluni yekuzi ndakachekeresa mai muchaiziva iya yekumboita mbiri iya ndikuti ndakachekeresa mai iyo iyagore iya hamene kuti mai vangu akadzofa kusati atatomboenda nawo South Africa kuti vakazi vachekereswa kupiri ini hamene mukomana aifanwa kunogera pa6 anhu munomuziva vanogara anonzi Zambezi anozikamwa pa6 zvokuti anogera stereki hanzvadzi yangu nemurume wangu tisvika pacathedral ava 2 vaimwa uyu Zambezi uyu anga asingamwi then uyu wechi4 uyu mukomana ndakamukwidza pacathedral tichienda kuSA ndichiti ndoda munotaura naye ndobva ndati gara kumberi imimi garai kumasure ndobva vagara vari 3 kumasure ndobva gara kumberi ndichitoti hanzvadzi dzangu tifamba tichitaura nyaya takafamba
tikabva tikanopinda mushurugwi tichibuda mushurugwi takunopinda kuchivi tenofu handika bva tamiswa nemapurisa pachivi tenofu papa handika zvikanzi munhu wese budai handi svikira ndobva zvanzi vanhu vaimwa doro handi kumasure ndobva tatestwa ndobva ndanikotaiwa ina handisi kumwa doro ndiri right and everything handika yeaccident haiwa ndikuda kungoidzokodza kune vasiri kuziva hanimaona ndobva vanhu vadzokera mumotikari zvikayidzokera mindi ndobva tafamba tadarika inonzi ite rutenga hanimaona ndobva ndamiswa nemupurisa but mupurisa akangobuda pandisina kuona chabuda nekupi ndobva angokakana pari akutondimisa ka ine ndakatsika motikari ndobva ndati handisi kumira dei ndakabata mabreka ndairigona norova madhirabha avo ndakabva ndangodarika paangodzurika ndobva ndadarika hanimaona ndichienda ndobva afondora wangu ari kumberi kuti batai mota yakati tifambe pabva 10 km chitatiza mapurisa ndobva ndani yakamirigwa nemamapurisa ikoko handika zvikanzi license ndobva vatora license yangu handika zvikanzi mozotevera kuchiredzi kudzokera kumasure kuchiredzi kutoenda nelicense ndobva tabhega mupurisa takabhega mupurisa akajamuka tikabhega mupurisa akajamuka mai mwana akati munotevera munobhadhara iyi yavo iyi unonzi sport fine handika inotobhadhara sport fine because muda south africa mutiza mota ine masouth african number plates animaona ina handina kana dollar daive ndine marandi zvikanzi tori marandi toraba zvazoda kutofikisa damadhola takadzokera bheki hamene kune imwe growth point takatevera kumasure akabata license yangu mai mwana ndisiye hazviiti kuti tinokwanisa kunotsvagana nemadhola iwoyo kuti ndikwanisa kubhadhara fine handika takazobhadhara fine zuva ravira ndofa kuma4 ndobva ndadzokera parodi handiti ndadzokera avari kungoma kavadhakwa manje vavata kumasure varembera vese kudai ine mukomana totora nyaya tiri kumberi tadzokera kumasure moziva rodhi yanga isati yagadzigwa rodhi ishi yepabet bridge rodhi yaya ichiri diki papa tikudhiraivha ndiri pakati pemagonyeti mai mwana ndiri pakati pemagonyeti paya handitika tiri kufamba tiri kuenda mai mwana munhu wegonyeti anga ari kumberi kwangusho akabva atanga raibva kudrc akabva atanga kuvata ndakatozviona pekutanga ndikatotaura nemukomana ndakagara ndichiti mukonere zvekudhava zvita munhu ushu ubamunini wakati denai guru zvakona madarika gonyeti iri munhu akadai anokonzeresa hanimaona because aitodai so achidai so zvitodza ari kuvata hanimaona ndikati no kana tasvika kupi kumberi kokusina mablind sports ndomudarika hanimaona because uyu anokonzeresa ndagoziva kuti atokonzeresa inini handakuziva tatifambe tiri kumasire kwake hapana pekuti unokwanisa kuovertaka pane one line handi kana pane one line pakati you can't overtake tikutevera pai tikufamba handimaona kumberi ndazoona manje pari kusplita malaini pekuti now I can overtake handi ndobva ndatanga kutoindicata ndichiovertaka toda kutiza munhu ndasvika halfway pakati nepakati akabva atanga kuvata mai mwana musoro ndobva watanga kuuya kwatiri kude ndiri muleni irika handisi kuenda kutesa ndakadai iye ari kumasure ini tiri kumasure ari kumberi handiti dai kada kutoisa indicator ti ndakutoona overtake nditika ndikusa indicator iye wadai nemusoro kwandiri kuinda kundivharira mai mwana ndobva zvekuita munhu ndikati munhu yatovata zvishotouya musoro watotivharira murodhi taiva unopinda mukati memusoro ini apa kwatosviba kwakuma67 ndobva ndatega ndibude murodhi ndobva ndatobuda murodhi kwandiri kubuda murodhi handi igomba handida kuziva kuti igomba usiku ave usiku kwau ndimoona ndikutidza uyu ratovhara rodhi kudai somusoro ya pane kuti ndinopinda ndikati ndikandibude murodhi nounobuda murodhi kanodiwo kanobuda kanopaka kunzoko ndabuda murodhi kudai soka ndigomba memwana takanoti chipa kunobuda kudai ndobva tanoflya kudai ndobva takaflya kukunguruka rutatu kudai tiri mukati kudai chidai moti ava vari kumasure kangovata ini nemukomana ushu wandakwidza ushu tisitiri kuona zvikuitika memwana mukomana ya atobatirira kudai so indabatirirawo kuti panonomira mota paya tisanorovera hanimaona atobatirira indabatirirawo pasiteri kudai so hanimaona tichinoti motikari pasi ichinoti yakanangana nekutosana pamuti kudai so haina kuzonorovera pamuti but takangosara pakadai so kuti rovere pamuti ichibva yanoti pasi mairira macheso akaramba achingorira memwana maebhig anga atoputika ndo akatisevha kusati kutenga kwake tamuka ava vari kumasure handiva vakadhakwa vanga vabvisa mabhanda aya ekumasure aya handika one azadzi yangu chiwindo chekumasure chichecha chakabva chabva handimaona ndobva abuda aflya amene kwaakainda kuti akanowirepi handanga akadhakwa handiti umwe mukomana uyu yaya wandakwidza kugera musoro yaya handika ndobva abudawo nepahwindo repapapa hamoti wakabudavo sei kuti rakatsemuka ndobva abuda ndobva amene kwakanowirawo hanimaona munhu pakanomira munhu pakanomira mota munhu akabuda murume wanga akaisa bhandi agere kukona saka bhandi rakaramba rakamubata vamwe vanga vabvisa mabhandi aya ndiye akanosvindura ropera accident kai achinobuda kudai indakamhanya kuti ndikafunga kuti mota inogona kufuta petro kai ndakabva ndamhanya kunobuda vatina kune mukomana budai ndobva mota inogona kufuta mubva abuda hanimaona bva tabuda mubva tamira murume unobva abuda ti chichaitika hanimaona
tikati accident chii chaitika takusanangura paya iye apanchaona kakavata akuti kotsano vaidepi ndikati tsano vanga vari ko mozambezi aidepi gaizi usiku nemalaiti emafoni kutsvaka vanhu accident pamunoona kuti kana mwari vachida ngokubvisa isati yakwana nguva ka havakutori vanokusiya. Mamwe magonyeti anga ari kumasure akaona zvakaitika vakabva vatomira same time vese ndobva vatoona kuti accident ndobva vatomira vatanga kutofamba chiya kuti wadati kwekwe vakatouya vakatoungana vasangana nesuwo totobudawo mushoko andika vakati tamuona kwakune mota imwe yerelwezi yanga iri kumasure ikati munhu wegonyeti tamuona regai timubati timudzingirire ndobva vadi vatevera vachimudzingirira akanopinda panonzi pamwenezi panopaka magonyeti akawanda paipai anoona ndopakanopfekera gonyeti rake muyamya takatomutaya kuti gonyeti riya nderipi asi takarikuona chaziva rakanopfekerana pane mama ndakaona kamagonyeti aya anomira pakati pevamwe akatoona ndakonzeresa ndobva anomira vamagonyeti vese vakaburuka kudai so apa manje takutira tatiri 5 tabuda 3 hatisi kuvaona vanhu nemafoni usiku kutsvaga kudai kutanga tichidzokera nekwangu umwe akati mota yabuda yamanya yakabhururuka yakadai ndaiona umwe oenda kuti ndipambai vakadai tichitsvaga kuti nditi vakasvika siku kogaizi nanasika zvingori shamiso muzoti takawana hanzvadzi yangu akadari unconscious akawira 1 kilometer kubva kwatakawira kuti takasvika ngosei nanasi hakuna anoziva 1 kilometer kubva panga pane mota kuti direction iyo akaindiswa sei nani yangosara ichingori mystery guys kuti zvakafamba sei mukomana uya zambezi uya hatika ndiye akazowanikwa ari kune rimwe opposite side kuti wakaitavo sei opposite side nanasi hatina akavhurika nekiri babe kwangu ari kufona. Hello? Hanzi musamute uda kuzwa kuti vachitakura mabeu kwangu iwe tadusadaro anomaona tadini papaya zvabva munhu tazomuwana atyo ruoko urwu rwese urwu rwatyoka ruoko kako mabhonzo ewhite pane mabhonzo ewhite ari apa guys apa mabhonzo ewhite ichi chiri chega chakadai so ichi mabhonzo ewhite ari uku hanimaona akabuda pachena takamuwana hanzvadzi yangu abuda avhunika mutsiba kuda kunorovera kwakanoita pasere papaya avhunika mutsiba haana kunzwa pain same time because anga akadhakwa hanimaona avhunika mutsiba uyaya kudai negumbo hanimaona tavanonga papaya mapurisa abva titodonedza mapurisa abva asvikawo tativanonga takuedza kunonzi kune shiro hospital nevanava vatombonya kune shiro hospital papaya vatosvika papaya driver wacho wetrio truck hapana saka mhosva inosara yakabatani iwe driver uyo hapana kauyu umoyo kanzi motombogara pano kusvika kuti kana vakafa inenge yachitonzi capable homicide kana vararama tiragira ipapo guys vanhu vakazorarama zvava vana kufa mukomana uya wandakakwidza uya yandika akangobuda wasina kana scratch takaona zvakaitika saka we prepared ourselves hanomaona mota tiri mudenga mota iona kuti zvakadai so hanomaona saka akabuda asina scratch ndikabuda asina scratch yakati message chinosvika kumusha uku kudzokera panyaya dzekunzi kuromba apa ichinosvika kumusha uko zvikanzi takakudzai kuti akaromba mazviona kuti anga uchekeresa vanhu mazviona kuti anga uchekeresa vanhu ka akatoromba vanoida chatochekeresa pakabuda mutauro nenyaya yekuti vanhu vanenge vasingazivi zviri munhu wese vanhu mozati vanhu vanoita zvemushonga vakaona zvinhu zvavanofunga kuti zviri weidi mufamily mavo vanobva vafunga kuti kwakarombiwa hanimaona ini mushonga handina handiuzivi handibati mushonga handisi munhu anobata mushonga ini hanimaona ini ndiri munhu anogona kuzvinamatira kana zvakakwidza chaicho chako ndinonamata zvokuti ndinoumburuka ndigodai ndigobuda madzikwa ndigobuda ruti ndigodii kana ndichidanyasoda kuti 1 to 1 namwari wangu mwari vanondikonewa musi woyo ndichigwa navo kwete zvekutamba handimaona kanzi takazvitaura uyo atodai somai mwana vonai vanhu vangu atofa ngo tochekereswa yesipipi vanga tochekereswa vanhu kwai kune vanhu vabuda mabhonzo azodai mufamily bhonzi kufamily zvakave chishamiso hanimaona isi ndekuti vabvunze kuti vanhu vari sei vave vari concerned kuti saka mota dzaparira saka mota yaparira here vanga vari concerned about kuparira kwemotikari vanga vasiri concerned nezveupenyu hwevanhu vanga varimo hanimaona
vakatozotanga kutoti maybe unana 10 years back uko ndopakatanga kuona kuti hapana zvokuchaitika uyu munhu yandongoriwo wakatouya pana patongorini different because ndakazotanga magame ekuti madhiri ekuti ndaona kuti hakuna munhu ari kuhasilako ndikati nangari zvokuti kai vanotaura nezvavo izvo ngagatsvaga mari nchitikwa ichii saka pane pandaimboodha makango matipota yaya nemablankets nechindisako ndoendako ndoga ndononyatsogara ndichidirisa anomaona saka vachichazotozoona voona vamwe kwaimbonzi kune vamwe vanhu vaimbouya vainda vasina kana kumbotengerwa ida ingoti ngodai so daidzokera masaga angu zvakati time mwana ndichitoti ndototakura ndotodzokera nazvozvo saka vakatanga kutongojaira kuti uyu munhu uyu ane lake rake andori neropa rake andori nezidzo rake rakangosana nere vamwe animazviona saka back to my point yangu iri kuti ndikuzama kuudzai kuti inini taura chokwadi baba vekwangu ndichatry away kuti ndivaudze pano vanokuudzai kuti ndakawana mukadzi ane forward vanokuudzai kudaro kuti uyu ndakawana mukadzi ane forward chero zvikaita sei mukadzi uyu handimusi because forward yangu iri pamukadzi ushu vanotokuudzai vachidaro forward yangu iri pamukadzi ushu anondivhurira zvimwe zvinhu zvandeni ndichifungati hazviiti zvinovhurika nekuda kwake mukavabvunza vanotokuudzai kuti zvinhu zvakawanda zvinovhurika nekuda kwemukadzi iyei vane forward maya forward yacho inotikira kwavari andimaona saka pane vanhu vekuti ukaroorwa kune vamwe varume kuti ukaroorwa naye nhasi murume ane mweya wekumusha kwake mweya wakatotaurwa kudhara mweya wakatodhiklewa kudhara kuti haafi akaita chinhu chinobatika haazviiti kuti aite chinoonekera iwe wapinda wadanana naye hauzivi makuirani animaona warogwa nemunhu yayo antika zvinhu zvake zvotaka kuvhurika kudai so nekuda kwako iwewe ndosaka mchina vazhinji chinzi nhasi wamusiya iwewe wabuda wamusiya munhu kunonzi rave rombe to the rombest mushiya kuti zvakafamba sei asi dzanga dziri mari dzemushonga iwewe wakanga wanda nezodzo rachona ukabva nezodzo rako handika asara ari iye akazvimiririra handika nezviya zvakadhiklewa kwavo zviya saka zvichamanifesta anotaka kudzokera back pasi kana wakasiya ari zviri zvinhu chavo chako ataka kutengesa kuti angosara ari pazero zvinofanwa kuti zvazvinotanga kuita ipapo animona saka kune vamwe vanhu vanongori vakangosikwa nezodzo so animona rekuti zvinhu zvake zvinongoendeka umwe anotaura chinhu nemuromo kudai chobva chatoitika ipapo just to speak the word chinhu chinobva chaitika ipapo saka varume dati muzive kuti zvinhu zvakadaro zviriko vakadzi vakadaro vakawandisa variko vakatowandisa hamusati zviongororei pavakadzi enyu vamwe navo zviongororei vamwe venyu varume vazhinji mutori marombe ekupedzisira mumarombe shield yako mukadzi waonaye ndo shield yako ndo iri kutovhara zvakawanda nokuti ndiye nditoti pasare mari yekuti utenge bhurugwa rekupfeka otherwise tingadei tichiona magara ako uchifamba panzapa magara ako tichimaona achionekera usitadza kana kutenga bhurugwa chaicho forward yako iri pamukadzi waonaye so iwewe iside kuti ufadze mukadzi uye agara achismaila zvinhu zvenyu zvigare chivhurika uri kumuchemedza everyday uri kumuhurira everyday zvinotinki tsama chai kudai kuvhara kudai so zvinotinki zvokuti unotaka kuti mukadzi yako ene hapana it's because she's angry ngirozi yake ngirozi yeforward ingirozi yemari watsamwisa ngirozi yake uri kumuhurira everyday ane stress everyday ane bp haiuye mari haiuye mari zvakangofanana nepakambani pamunoshanda basa rimwe chete mese muri vana mahobho pakambani pamunoshanda but same salary yamunotambira iyoyo umwe right now akatotenga stand ari kuvaka umwe ari kuti nini kana kusapera kwamwedzika anotaura kusvika asina kana mari yechikafu yekudya but same salary yakafanana salary yenyu yakatofanana because zodzo rakasiyana mari yakafanana but zodzo rakasiyana vana madhumba hanzi namaipesi ndiri madhumbe mwana wepesira kuita form 5 kune namadhumbe ari kutotambira pamwe tikavabvunza vanotambira 3000 kana 4000 kuna madhumbe ari kutambira 10000 asi ari kuchema everyday kuti mari yangu haisi kukwana ndiza kuedza nawo chikoro mari yangu haisi kukwana but ari kutambira 10000 uyo ari kutambira 3000 na 3.5 ari kuendesa vana kuchikoro mwana atoye kuyunivhesiti zodzo rakasiyana ndo paya panonzi munopinda vanopinda vose muzvitima vachienda kumadheri asi chabuda hapana vamwe vachinobuda chichinobuda vamwe pasina chinobuda asi mukuita basa rakafanana muri kutenga sitoku mese zadza sitoku dai chinotengesa but kune umwe anotengerwa mungodzoka nazvo zvakadaro zodzo rinosiyana ande muri kupadzisa ipapapa saka varume imboongororai vakadzi vamugere vamwe mugere nengirosi varume imi varume kana muripo makatatisa mucomment section vamwe makatogara nengirosi chaidzo
but because une pride haudi kuti ndimuudze kuti hauzviongorori because hauna nguva yekuongorora mukadzi wako. Imbozviongorora. Une kirozi yekuti ukanyatsoteerera zvaanokuudza kuti ngatimbodai, life yako iri kuenda forward zvokutodaro. But une kaumbimbi-ndoga kekuti inini I know everything, ndosase panapa kumbororera nderangu, ucharamba uri palevel ipapo. As long as ngirozi yakagumbuka, zvinhu zvinoramba zvakavharika. Zvinoramba zvakavharika. The same, the vice versa is too also the same. Kuti kuvakadzi futi zvakare zviriko futi vakadzi varume vanenge vaine forward, mukadzi anobva auya anemona ouya nespirit of stagnation ari munhu wechikadzi zviriko guys. Mukadzi kune vakadzi vokuti murume achitambira kudai so anosarenda pay yake kumukadzi. Murume ane zodzo pay yauya anosarenda pay sekumukadzi wake. Mukadzi what does she do? Anda kuno musi weyo musi wokutanga hazvina kuipa kwenda nodya kuna ndosi handika anda kuna ndosi toti ika first day waina nodya kuna ndosi mwedzi wese handika mangwana anenge akahodha doro pachimwa doro pamba ane mweya wokuparadza ari munhu wechikadzi. Kune vanhu vakadaro spirit of stagnation. Murume akaudzwa kunzi ukatambira mari unopa mukadzi mari unosarenda mari kumukadzi. Mukadzi mumba hamuna kana sofa rekugara, hamuna mukadzi akadzidza asi mumba hamuna kana sofa rekugara. Mari kana kaibata kudai mukadzi apo ane murume ese inoti kunge yafuridzwa inopera fast. Mozvibvunza kuti kochi chiri kuitika because mweya uyu wokuparadza, mweya westagnation uri kumukadzi, haana mweya weforward. Imbozviongororai kudzimba dzenyu. Ane mweya pakati penyu pane mweya mumwe anenge ane mweya weforward, anenge ane that spirit yezodzo iroro reforward iroro ari panenge anaro, but menge musati mambozviongorora chete. Imbozviongororai. Mumbomurega mumbomulidha mumbomurega amboita zvimwe zvinhu achiita madecisions muone kuti hamuende forward here. Kubva musi wa1 kusvika musi wa15 anenge achidya mastondido every day. The whole area raini rese rekumba kukarefa kuona kuti pamba apa papa ine party. Kune dzimba dzinosvika kuti every month ndikunoitwa mapati. Anoziya every month kana baba vakatambira pamba panoitwa party, mai havashanda santa pasi neshamwari dzavo, ndo vanohosta shamwari dzavo, ndo vanotenga doro rese rinenge chimwiwa ipapo, ndo vanotenga nyama isi rinenge chigodywa ipapo. Shamwari dzinongouya kuzodya. Mweya wakadaro kudzokera kumashure. Asi mumba hamuna sofa svinhu rinoonekera rekugara. Hence my husband always saying ukafara iwe uneta mari, I have to make sure you are happy on. Your husband discovered something maybe chongo asingazivi iwe Rosie kuti kubva pane kasangana nemukadzi uyu zvinhu zvangu zviri kuvhurika, pane zviri kuitika. Kana ngaimbori nemwe mukadzi kumashure murume wako anotozva kuti pana ndina uyu zvinhu zvangu zvanga zviri nti hapana chaifamba taitokwanguva zvokutodaro uyu zvinhu zvangu zvinovhurika anotozviziya. Imbozvitarisai kudzimba dzenyu muone varume munotovharira girozi dzamunadzo dzichichema every day. You are closing in your blessings. Those blessing rine mukadzi uyu pane kuti ritapukire. Zodzo rinotapuriranwa guys, zodzo rinotapuriranwa zodzo. Mufunge pane kuti ritapukire rinde kwauri iwewe kumukadzi wako richiya kwauri. Zodzo rinoramba rakamira hariuyi kwauri, rinotiza because utori shumba pache zvako, uri shumba pache zvako. Zodzo rinotiza. Saka ucharamba wakamira ipapo. Hanzi ex wangu anogara achifana kuti forgive me, zvinhu zvangu hazvisi kundifambira mushe. Yes, because you heard that iwewe naiye spirit yenyu muri tudai zvaka zvakaenderana. Papa ine mweya weforward, papa ine mweya weforward. Ukatsamwisa munhu murume wangu anozviziva dai angari pana ndimbokudza mukamubvunza ndikagumbuka ndikapopota kudai so ndikapopota ndikagumbuka anotaura achibuda kuti vamamoyo ndiregererei vamamoyo mazoti angati aimboti afokofokofo obuda kudai so pane zvinoitika kana kubasa chake chako pane zvinoitika zvinenge zvichida iye ripoti yake akazwa zvinotisa akapesera kuti kwai ini mwedzi uno ndakapa mastandi vangu mari yerenti, ndakabva ndanzi handei kunotamba bhiti, mari yose yandakamupa yakapera ndakatarisa asikana. Nai dzaishe unobvumira chii zvebheting mumba mako? Why are you allowing nyaya dzekuti mumba mako muitwe mubhejwe iwe uripo? Yes, Tobela, you get what I'm saying? Even me, ndikangogutla kugumburisana chete akangobuda chinda samwedzi ndakagumbuka asina kuto ndinyengerera ka. Anotokudza ndotozviziva.
ambatsipesa tanga kunyora mameseji tsamba pamameseji apa kuta mamoyo kani sori kana mamoyo wangu mamoyo omuhle aniona ndopesa ndaseka antozviziva saka pane pambokuti varume havazviongorori zvinhu izvi asi nasinda kufurai maziso mboongororai mapatners enyu amugere nawo kuti akaita sei. Vazhinji venyu varume makaroora vakadzi ava musina une bhutsu yakatsveyama yakanga ichiita kunge ichati mhoro ine muromo uya wokumedza jona panguva yajona ya bhutsu yainge hove yekumedza jona ya yawaifamba nayo ukaroora mukadzi akauya iko zvino wakufamba nebhutsu inenge ichionekera upfeka sinika manyama wakutonzi haya ava ndiva vanoziva mupfekero wavo zvazvo zvavo. Handiti hazvina kungouya from imbotasa umwe wevanhu vaugere naye kuti hakunawo here contribution yakabva nekwaari because its spiritual. Hakuna here contribution yakabva nekwaari. You get to see the truth. And similarly ndakatenga mota 3 nemba nemari yebetting. Now I'm in business because of betting. Chindege chiya. Okay. Isi ndinohla kugambula. Haisiri yogambling here. Zvebetting izvi. Zvine rozodzoka zviya. Zvokana usina zodzo rekunogambula, usina luck racho rekuzvishande zvelucky zvazvi. Hanimona. Ende zvine addiction. Woenda kunogambula nemari iyoyo yerent. Wodzoka wakarembedza maoko chawagona chii ukuuya uchidzingwa. Zvine varidziva zvozviya. Aiwa ini gambling handingaikurudziri zvangu kuti vanhu endai kugambling. Gambling no. Nokuti mishini yayo mukaitarisa inenge yakasetwa zvokuti munhu inenge yakatosetwa zvokuti unohwina ka1 after 6 months ndopaunohwina. Pamwe posa pamari chinda kwavarivo. Ka1 paunohwina pacho auhwini mari nemutsinde kuti inodzisa mari yako yese unodzisa mari shoma shoma. Hanzi ndikaisa 100 rand ndobuda ne5k pazuva. Shuwa here tulakadzi. Zvako haina ndamboda vhore rakazvisamba zviya. Handina ndakaona vanhu vakaita marombe nenhikikiri yayo hanzi ndachana chezhira ndinini manje shasha yakazombofunga kuhura musi wayakarara namari wefirst time mari yakamuka achirwara akaenda kuchipatara akanzi akupera ropa kwakutoadhimita wiki rese. Shasha yakazouya kuzoreva yoga yakutsva kuti mari yangafa. Paakangondiudza mari yakabva apora. Guys, kana chandakamuita munhu uyu aiswe naMwari ndakavhunduka. Zvinoitika china chizhira zvinoitika stereki. Hanzi nose simeli ndohwina nearly 30k but now handichanyanya hangu kuitamba because ndakufocusa nebusiness. Are you using betway or overload? Ina handisana ndambotamba anything handizvisivi. Saka une luck yako une luck razvo dia ina handisana ndambozvitamba handizvisivi. Vakadzi vakawanda vanezodzo tiri vana Eve vabatsiri varume vedu. Amen. Sinikiwa vakadzi vakawanda nezodzo kasi vamwe vatozvizivi. Vakadzi vakawanda vari pana vatozvizivi kuti vane zodzo iroro. They don't know. Havatozvizivi kuti vane zodzo iroro. Vakadzi vakawanda they don't know kuti vane zodzo iroro. Ofuchi vanaro zodzo. Asi havazvizivi kuti vane zodzo. They take themselves for granted. Vaneka kuzvitarisira pasi soka kuzvishora so. Kandi vana vakadzi mune zodzo. Zodzo chairo ramunaro. So kungo it's just unfortunate kuti varume vacho venyu they take you for granted. Asati vambozviongorora vakazvitarisa kuti vanoti mukadzi uyu pane forward pamunhu uyu. Anomaona havatozvizivi. But mune zodzo chairo. Ndimi vanhu vane zodzo rekuti mukapfugama kungoti zvenyuka vakadzi vakawanda vari pano vazhinji venyu makaodzwa mwoyo nezvamunoda zvinoitika kumachechi kuchechi hamuchaindi. Ende kana kazhinji kacho usingasaini ukavhurira dhoo Satan kuti handichaendi kuchechi because ndakaona zvakati ukabvira wagara kumba wega usina encouragement kunamata daily palevel yaunoda zvinonetsa. Dei mainda kunonamata munoziva kuti vakadzi you guys you underestimate the power that you have. Imbodzokerai munonamata imbodzokerai munochama muchallenge Mwari muchiungudze pasapa mucheme pindai muoru mugodzoka pano netestimony because ndimi muri pedo naMwari, ndimi munobata mweya waMwari, ndimi munochallenge Mwari. Varume vangani vanoenda vanonamata dei dzaMwari? Vangani? Vashoma. Mwari havadi kuona misodzi yako.
Mwari havadi kuona misodzi yako. Paunogona kufunga kuti nhai Mwari uchidonza kudai so, vanomuka kudai. Kumuka kudai so, kuti ndadamwa papi. Havadi kuona misodzi yako. Problem, you underestimate yourself most of the times. Ndikudzei ishi. Ndandisingadi kuitaura. Ndaiti ndichazokudzai rimwe day. Asi regai ndikudzei kuti ndichikudzei kuti Mwari havadi kuona misodzi yako. Havadi kuona misodzi yako Mwari. Vanomuka kudai. Izvamanje manje apa. Vana vangu vasimuka nemurume wangu vaenda kumavhisa. Vanoita mavhisa. Vanoenda kuapply mavhisa. Vaapply mavhisa. Tindakapply mavhisa kunoku. Vaapply mavhisa. Mavhisa 2 abuda, 1 harina kubuda. 1 risina kubuda ndirakeli. Kwanzi not enough information. Ndakagara pasi kudai ndikati Mwari. Mari yese vanonga wabhadhara yaya. Ndikati Mwari. Ndakachema ndikati hakuna munhu anosara. Hakuna mwana anouya kuno kwazira Keli mwana wangu. Ndakamuchengeta mwana uyu kubva ane 6 months. Mwana wehanzvadzi yangu ave mwana wangu. Kubva aine 6 months. Kusvikira actually guys atina 11 years nasi. Kelly is 11 years today. Ndikati atina mwana uyu ave ne 10 years. Ndine 10 years. Mai vanoziva ndini. Mwari obva zvishavisa konzi vamwe vakwira mwana hazviiti. Kana zvakadaro Jehovha kudzokera kumba. That was yanga ya decision ndakukudzai. Muri kurangarira pane pandaita wiki kumashure apa manje apa. Pane pandakaita wiki ndisina kuya palive. You remember? Ndikaita depression, ndakarwara chifunga ndichiaffectwa nezauti iroro. Towards Easter. Ndichiaffectwa ndikabva ndapedza ndakaconclude ndikati you know what? This is it. I am going back to the family. At least these kids, they will see kuti I have tried. Handisi ndoita mapepa. I've tried, but kune raramba saka ndoita sei. Ndobva ndafona kumba ndobva ndavaudza. Ndikati vanangu ndozvatovepo. Inini mochindirega ndongo at least ndikuenda naAugust September kunotsvaka kudai. Anoona ndoya zvangu kumba haisi nyaya. Anoona. Vana vakati mama zviti kuti mumbotoya mudai ndikatikana. Kuzoti ndakangoti let's not talk about it mirai. Ndobva ndatanga muno ndandichiri uko. Sezvineiwo maiguru muvhiki iroro vakabva vaenda kuZimbabwe. Ndega paya maiguru vakaenda kuZimbabwe kumba uko vakaenda kuZimbabwe. Ndikakudzai kuti gaizika kumba kwako yamaterraced houses dzakabatana kudai unogona kuochukwa nemunhu ari munext door. Kana pane pandinoti ndakarwa naMwari guys, muri kupaziva imi ndakarwa naMwari zvokudaro ndichitsvaga kuti Mwari chindipai sign. Inini mwoyo wangu wapedza ndazvitoti I'm going back to Africa. Pane pamanji pandaitotaura nemi vanhu vekuAfrica muchiti sive ndiri kudzokera manje musingazivi ndikurevei muchingoti uyai ndoti ndiri kuuya manje ndaitorevesa ndanga ndaamurodhi ndaitorevesa kuti it's my time now for me. Zvaramba I've tried, they've seen, but at least hapana noti pambozva. Right. Ndakanamata ndikapinda pafasting ndichida kubasa kuti ndiri pafasting ndine kasecho kasina kana lunch box mukati. But vachiti vakudya kudai sonotobuda zvangu panze ndinogara panze. Anoona tikanapa tikati Mwari chindipai symptom sign kuti ndoita sei panapa. Chiti usiku ndaiti ndikabva kudai ndikatanga kuchema ndikatanga kuunguza ndotodonha pamubhedha kudai ndotoka kutoumburuka pasi. Ndakaita drama ndiri doga mai mwana uku ndakarwa nedepression uku ndichinamata. Anoona ndobva ndazowade ndakarara kudai ndobva ndakuona ndangobwawo voice raMwari chingonditi just reapply. Ndikati reapply imwe mari futi. Zvikanzi because perform pai vanokupa option yekuti you can appeal. Handiti ndikanzwa kuchinzi reapply ndakutoti zvise izvi ingori waste of time. Ini ndatosenda mwoyo wangu kwakungoenda kumba zvandatofunga panapa. Ndobva ndafuma makuseni ndakafuma ndine mwe spirit iri different. Musi woyo nchimuka makuseni ndine mwe spirit iri different. Mwoyo wangu uchingonditi chingoti kupedza ndarota kuchingonzi reapply kuita kunge ndainzwa voice raitotaura umangu. Ndikati manje social worker waya ndichamubata achiriko pake lakaitwa kudhara kuSouth Africa ndichamuwana namba ndoiwanepi kuti kunyazotanga kugaya pekufungira guys ndotanga kufungira kupi anoona ndomuwanepi. Mona wode kuti reapply riri kuuya funga mangu ndamuka makuseni ndafunda mukati upedza ndakarutsa nezuro but ndaita kunge ndakunzwa kuti reapply but handisi kuziva.
kanzi kana maticha reapply mungozati zvekufambiswa sei then ndopenda tikati no information yavari kuti vari kuda vakabvunza I have to first kutsvaga mukadzi yanga ari social worker ndiye ane information iyoyo ini handichina nhamba dzake handizi tomuwanepi ndopanga pane stress yangu guys takatsemuka musoro kuronziwa ndiye munhu anokwanisa kutipa information ndomuwana kupi takaguma kutoda mataizi kudhara anga asina basa tapedza dai tasina basa naye tomuwanepi munoziva sezvinei pakasvika ndikati ha mai totangira papi tomuwana kupi zvikanzi ha panje pakaoma totangira papi tomuwanepi ndikati tara chokwadi kati ndakachinja foni namba idzi dzofa kunge dzakaenda nemwe foni handi munoona saka ndodini hapana ndobva vati regai ndigobvunza vana kuti hapanawo here kana angaita nhamba dzemukadzi uya muziva zvinoita mwari so ndobva vati nei Shakira naKelly pane nhamba dzeuya mukadzi aya Kelly weka uya aitaura namba mastereki uya wamaenda naye kumakoti uya hapanawo bva Kelly ati nhamba dzake ndakambodzinyora pane chimwe chibhuku kudhara tikati ndanotsvaga chibhuku ichocho usati mwana akapinda pisa tsvaga chibhuku vakaita 2 days atsvaga chibhuku guys chibhuku chakawangwa chakanga chatorashwa laka hazvina kupiswa mamwe mapepa ese aipiswa chachakanga kukandwa chiri kugaraji mune mamwe mabhuku akawo ndomachakazowanikwa chiri chibhuku nhamba yairipo pai mwana tora nhamba yakudai nhamba yayapinda zvinoita mwari mufunge dai nhamba tati ndanichikuti atakafara vidiwe ndanichikutsvaga ndobva ndamunyora ngati ndikudawo mapepa aya chichimuso wekoti pakadai pane bepa rinonzi rakati anzi rinonzi rakati zvikanzi okay hani mazviona hesi makope idzi zvikanzi no let me organize for you ndobva ndatomuudza plan zvikanzi ano tionipa destran nhasi namangwana because I have to go kododini then ndozvitora ndokusederai 2 days sure atondiforwardira pawhatsapp ndatoprinta iwe nendi yamwari vakatendeka ndatoprinta papai ndatoita reapply yayatika yaatosha mapepa yachienda mozoti another 2 days ndatotowana fona futi
guys ende zvakandiomera. Honai guys, ava vanhu vari kuSouth Africa kujim kwadai jima kwakui handitika ini ndakasaina contract ndaisaina macontract angu 6 months handiti ndofunga munhu akasaina contract yekupedzisira handimona akaita chitsotsi akundisainisa contract 36 months saka ini every month ndikona chididacta mari muakaunti mangu handi saka zvazvitinisa va kudidacta mari muakaunti mangu zviri kufamba sei why handimaona saka ndobva ndatuma baba kwangu kuti endai munotichi saka kune kadhi ravanokupa nekey yavanokupa so handika zvokupindisa saka ndaifunga kuti vari kudidacta mari because of this key nekadhi ndikabva ndavakunda kati ndai munodzosererawo key nekadhi iri handimaona ina mudzosera key nekadhi iri tione kuti akufa handimaona ndobva vainda kunodzosera nhasi kwanzi makasaina contract ye36 months ndikati ndambosaina contract ye36 months ini ndakasaina contract tarisai marecords angu ndaiita 6 months 36 makadziwanepi saka vharai akaunti kwai mufunga kuti ubhadhara 2000 yecancellation ndikati 2000 yecancellation no problem. You know what I'm going to do? I'm just going to remove all my money from the account. Ndogoivhara account yacho toona kuti muwanepi mari handina mari yandobvisa 2000 ndina mari yandobvisa. I'm just going to close down the account toona kuti muchaita sei zvandauda kutoita izvozvo guys zvandauda kutoita ndijairira vana right tanga chapa guys tanga chapa kuti chi mane chitsotsi manje ndinoda kuvagadzirisa ndinongo transfer mari yese irimo ndoisa kune imwe account ndoisa isina chinhu vanenge vachingonobhamba ikoko kusvika vasiyana nei hanzi ene ndogostopora ndiri kuno kusibongile ndiri kuno ndokansela sei ndiri kuno kuuk nai sibongile ndokansela sei ndiri kuno zvodaini muridzika zvodaini muridzi saka ndisipo zvinokanselewa sei oke chibhuku phone banking inokansela here phone banking inokansela right mira tipedzera nyaya ndite paphone banking unenge watogona ndikansele ninge wagona ndikansele sure ndipedze ndigoita kana chiita phone banking ndikanditry ikoko chii chakadaro chinenge ngozi right saka chibhuku checha ndobva chaenda you can phone ndiri kuno kwatina kana nenhamba dzavo ini vanenge vachida madetails ako unobisaiko apo papi kadija uya kuseri ugondibatsira titi uya kuseri ndibatsira manage my date security center zvino ndozvibisa papi asi ndotopawana chete asi ndotopawana chete right ndigotry kuona bhengi ndiri kuno kuuk shuwa mari kufona direct bhengi ndoiwanepi naiclara ndobva ndadini paya ndobva chibhuku chawanikwa mai mwana chibhuku chawanikwa bva ndatomufonera ndobva ati zveshuwa ndobva atogadzira mapepa aya mai mwana bva atonda akanotora mapepa ya 2 days ndobva atosendera ndobva ndaita resubmit again ndimona kutobhadhira mari dzinodiwa dziya bva ndatobhadhira futi mari dzedziafitika 1 ndobva ndabhadhira flex iya yekuti unongosvika uchingonopinda anytime kumavhisa munoziva kuti 2 days ndokansela sei gogo vamimi ndiri kuno 2 days ndovangatotisipondo watopiwa ndimoona zvinongoita mwari ndikati mwari makanaka munongotirangarira nguva dzese saka ndopapa ndiri kuti vakadzi sometimes you underestimate the power that you have pamwe pacho tinoita kakulenga-lenga so kakuteka-teka so kuti mwari uyu hatinyanyi kumutora serious but guys mune sodzo mune power vaingotora maakaundi ndikandigotira ndigozvigarira pasi ndonoti ndokansela sei ndichigarire pasi ndokansela sei so ndikuzama kumotivatai guys nekusimudzirai kuti sodzo rase riri kumunhu wechikadzi mwari hadi kuona misodzi yako ukaichema ichipukuta ichidonha kudai misodzi obva kuti mwari handisi kuzoipukuta misodzi pukutai misodzi iyi muri imi mwari handisi kuzoipukuta misodzi pukutai misodzi iyi muri imi mwari pukutai misodzi iyi iri kudonha ipukutei muri imi mwari vanoshekwa hanzi vanoshekwa God is shaken by your tears God is moved by your tears havadi kukuonai muchichema munotori nezodzo rakapenga ritori pamuri animaona but sometimes tinokundikana tinonyatsotadza kunyatsokuti tinyatsokumira panzvimbo tinyatsokuti nezvakasiyana-siyana so hatisiri that serious animaona pane zvinhu zvakawanda zvinotikanganisa animaona
zvoti disturb tinyatsa kumira panzvimbo. But anyway, my message of the day is mune sodzo, ende varume vase vari kuhura muchishungurudza maangels akagara nawo. Sodzo renyu riri kumaangels. Zvinhu zvenyu hazvisi kudofamba. Vamwe venyu zvakamira kuti ndi because munhu ari kugara naye ari kuchema. Imbomuita kuti aite happy uone zvinhu zvako hazvivhuriki here. Imbomuita kuti aite happy uone zvinhu zvako hazvivhuriki here. Zvinhu zvako zvinovhurika zvokutovhurika zvokutoda zvitoshaye kuti unopesa kutoti mukadzi uyu muroyi. Hapana uroyi wanenge napo, haana kana gwenzi ranaro, haana kana chaanacho, asi kuti zodzo riri pavari vakadzi ava. Zodzo riri pavari rinoita kuti muve neforward pamunenge muchibata-bata zvinhu zvenyu, muchiita zvinhu twenyu, muchidini madhiri chaiwo chaiwo. Handitika kune vamwe vakadzi vanopa blessing murume wake dhiri chairo, kunda kudhiri chairo chakatone murume wako, famba uende zvakanaka. Ende achinofamba chiende zvakanaka, dhiri chinobudirira achidzoka. The power of God is not underestimated. Unoza kuti kunoti ndaneta Mwari nekunamata. Ndaneta ndichingodedza ndichingonamata Mwari, zvinhu hazvisi kudini, zvinhu hazvisi kundifambira. Andiwana, zvinhu hazvisi kundifambira. Ndo pane era ipapa. Andiwana. Ofuchipana Mwari wacho anenge achiti panoperera pfungwa dzako ndo pandotangira. Panoperera pfungwa dzako ndo pandotangira. Isu manje hatizozvioni. Tatoneta kudhara tiri vanhu venyama katikurumidza kuneta kuti taneta hazvisi kumbopinduka izvi, kubva rini nchinamata, kubva rini nchinamata. Underestimate the power that you have and the power that God have. Munoziva kuti kana Mwari vakakuudzai kuti ndakakupai simba rekutsika pamusoro penyoka. Munoziva nyoka iyi? Munoziva nyoka inomisa musoro kudai, kobra yaya, kana kuti mhungu yobva yatsemurira musoro kudai, pamusoro pekutsika pamusoro pemusoro wenyoka iwoyo, nezvinyavada kuti mufambe musingarumwi. Simba iroro, mune simba rekutaura zvinhu zvichiitika, mune simba rekushandira mamiriro ekunze, mune simba rekushandira zvinhu. But tinenge takaneta chete, hamuna zvinombotibata, so we are not consistent. Anomuona pazvinhu izvi. Anyway, ndo yanga iri message yangu yanhasi. Hanzi Luke 10 verse 19 iyo mapiwa vhesi. Handitika ndikaimbotauira nemukadzi ushu. Achazouya zvake nenyaya yake. Kwaiko zvino ari panguva yakaoma ari kuchema, ndikaimbondotaura naye kuseri atoisa mameseji. Anomuona. Saka pakaoma guys. Muve nezuva rakanaka, moswera zvakanaka, but musa underestimate the power of God and the power that you have. And varume vakateerera pano, imboitai kuti vakadzi vamuna vavo vamborana zvino, imbovafadzai, musavagara muchivashungurudza. Mumboona kuti hazvivhuriki here, mumboona kuti hazvivhuriki here. YakuDubai ave mafloods aya manje anokuvadza vanhu vakati wandei, ave mafloods. Anomaona uchi tinenge takuzotya futi mvura yacho ikanyanyisa too much of everything zvinodamaja. Anomaona but kwaidza kuna yako mvura, heyo mvura yazonaya, ende vaka yastructure yeko yakakavakwa ichinzi mvura haina pekubuda napo, mvura haina pekubuda napo, inongonaya ichisvinga. Anomaona. But look at what is happening there in Dubai. Mvura iri kutonaya zveshuwa, but I think yazonyanyisa zvokuti inogona kuparadza vanhu. Amen. Handitika. Saka guys, Mwari vakuitirai zvakanaka, muswera mushe guys munyasha. Takaenda musakanganwe Mwari. Sakanganwe Mwari kunamata ndika. All right. More sura boga tika guys tobatara time. Bless you guys.